It's fine. Hello? Mushele. Nesura, yes, the current story you get a brutal life in it. You are not rolling. Don't tell us a life in it. They can go find it another pit. The palais. Right. Hello guys, hi guys, Masquera say, guys, Masquera say. Was a Friday, happy Friday. Was a Friday, happy Friday. I want to do that. Was my vitamin E and C. See, I should have to rush it up. Foundation is good. Right. Muri say, guys, how are you? How are you guys? Muri say, Masquera say, guys. Masquera say, I hope you are all okay. Muri right, guys. Ndatitimbo, dedzaiva mwe, guys. If we don't do my campaigns, akafana nani ayaya, people will get raped every day. Antimaona, this is very important, guys. This is very important to a girl child and even to a boy child. Kana chinga rapwa, we do the same. Anditika, we do the same. Saka guys, share live, modedza vamwe, share live. Joani masowe chishanu tauya tiripano nasi chishanu and neatso mirira kuti mupedze sangano renyu sowe tigosangana pa live ino ya nasi. Anditika hanzi load shedding. I know kuti most places in South Africa vane load shedding panguva inoi vanozoya magetsi anozoya time but munozongoona chachimunya hatisikumira. Isu tinotomira takatomira pachokwadi nokuti zvinhu izvi zviri kuitika every day. People are getting raped. Munoziva guys kuti vanhu vakonda nematambudziko. Vanhu vane matambudziko guys. In fact vanhu tine matambudziko. Saka hazvinamboipa kuenda kunotsvaga rubatsiro kune kumasowe. Asi masowe right now are being abused by people who thinks they are clever, by opportunists. Sana Oscar. Hello. Tipo Makadi. Ndiri kunzwa itaurai. Ndiri kunzwa itaurai. Munenge makutotanga kuti one mine hanzi na room site malive kwanda pa live indava. Alright, kana makuda munondibata pa WhatsApp, mundisire message ku WhatsApp. Alright, sharp. Hanzi na ru anosipa kwa live musaite ma live akawa. Adakuboa iru. Indava ru. Is there something that I don't know? Chauda kunduza. Ru, what is going on? Mira guys kuvara ru. Pamwe zvanenga chiziva mira itinzo kuna ru. Why ari kuti musaite ma live kwanda pala. Pamwe ari kuda kutokupa warning. Kutotipa warning imomanya kumuti why. Animaona. Right. Hazvina kuipa guys kuenda kumasowe kunoshandigwa. Masowe haana kushata. Andi muri kunzwisisa. Joani masowe chishanu haina kushata. Andi munzwa. I want to be fair. Antika patuna kutsara nemonti maita munhu ari kurepa vanhu. Antika maita vanhu ari kurepa vanhu ari kurepa vanhu ari mukati memasowe.
Andi muri kunzwa ari mukati mesangano zvinove zvakusvibisa zita resangano iri zvakare ati maona because vanhu vanenge vakutya vanhu SIS vanhu vanenge vakutya vanenge vasazivi vaenda kupi andi maona so zvakaitika ndezvokuti after nyaya yekutanga itaita live yekutanga anditika nyaya haina kundibata zvakanaka nekuti more people are still coming out andi maona guys same style vanhu vari kurepwa same style so zvandakaita ndakanyatsoona kuti no ndikabva ndati kune mumwe mwana waya uyu wechindevele wavakabuda vachibrega palive pachividhio chavo chiya vachiti kune musikana wechindevele ati kwanzi akurepiwa chichitenge takawirirana right ndobva ndamuti enda kuchipatara saka mwana waya akaenda kukliniki nezuro akaenda kukliniki nezuro makuseni aenda kukliniki nezuro makuseni akadzoka zveshuwa ndakabva ndacreata group animoona ndobva ndaisa mavictims kana uri victim yaoscar anozviti Madzibaba Oscar antika mukaona nehama dzemunhu guys hama dzekumba kwavo hama dzake dzouya kuseri dzichiti SIS MELLY musati fumure titori hama andichakwanisa kutaura kuti ndiva nani nokuti zvinozoita ruvengo mufamily kuti ndo unhu hwake utakundikana naye mufunge mukadzi wake anzi anotori muna nemukadzi anotori panguva yakaoma anodziziva nyaya idzi ari pataiti naoscar usho ini ndinoda kuanalyza fear ndichiti wese muporofita ati Madzibaba ari pavidhio akabuda achitaura pavidhio achikuzirira uya Oscar achitaura iwe newe uri rapist vese vaimbavha guys varume vese vakabuda pavidhio nenda guys ndicharikanda zvakare tori sekunetisa zvakare ende ndicharamba ndichifamba navo vanhu ava ticharamba tichifamba navo kusvikira kusisina noenda kuna Madzibaba Oscar indai kune vamwe Joani Masowe chishanu kune vamwe vanoshandira ava havashandiri maproblems aminawo ava vari kunoshandira zvinhu zvemubhurugwa zvavo ndo zvavari kunoshandira vari kushandira ego they are feeding their feelings they are feeding their ego they are feeding their private properties havasi kushandira maproblems enyu because vana vese vakapinda mugroup umu munoziva kuti regai ndikutaurira ndichidai soo handichatauri zvakawanda nokuti ndikutira kuprotecta vamwe varimo mukati umu vanovo vesangano rechimasoweri rekushangano irorero pane vanhu vakatanga vachirambira baba ava vari musangano iroro handi munoona patakaita live yekutanga paipaya handika vakanga vachiti hakuna zvakadaro ndizvo kunyepa kune vanhu I think kune game rekuwachisanawo futi kumachechi zvokuti mamwe maprofita wavo kune mamwe nzvimbo akaona kuti ukuku kuri kuita vanhu stereki vanoitawo zvavanoita vachida kuwachisa vamwe handimaona but ndapedza kuita live pano vakatanga kuapproachwa nevamwe vanhu uri kuona vachiinda kune Madzibaba yekuti nesuwo takaitwa namai vaina SIS MELLY palive nesota ndopo vakatanga kuzobvuma kuti izvi zvinhu zviri kuitika I'm happy to say vazhinji vacho vana Madzibaba vakadzoka vakati SIS MELLY tinokumbira regerero pamakatanga kutaura zvinhu izvi takati vamwe muri kuita chi muri kuita itsele nokuti tinombosangana nazvo zvinhu zvokuti kune mavhidhio anorekodheswa vanhu vachibhadharwa mari kunzi itai so but vanhu vapinda havasiriwo vega tine vamwe vakatotivingawo hati maona saka nyaya iyi yakakura ndevamwe vana Madzibaba ava vari kutaura right zvadaro I took it upon myself kuti nditsvage mukuru wavo nokuti zvanga singa make sense kuti ndavhura group tongoita mavictims aya toramba tichingotaura handimaona so I took it upon myself kuti ndida kutsvaga mukuru weJoani Masowe chishanu kuti vakuru vacho ndovawana kupi vauye vazvinzwire nokuti nyaya dzichitogwa pamalive apa vamwe vanozvitora kunge dzisina nebasa rese but mukaziva kuti nyaya even dzekupi kana dzekuzimbabwe dzekumba kwedu kana dzegovernment tinodzitanga kudzichiriridza pano pasocial media ndo padzinotangira tozoenda kumberi especially paplatform rinoiri ini ndinotaura and even vakuru vangu cheche vekuzimbabwe vanozviziva kuti kune mai nhubu isingatohwi inotaura zvimwe zvinonzi hazvitaurwi ndozvitaura pano timu rangu comment section rondibatsira pano handika totaura pano tofamba nayo pano timu redu rekuzimbabwe rogama kana iri polisi yogama kana ari chii vakuru vogama vozotanga kuita basa ravo nemazvo saka zvinotangira pasocial media ipapa because isusu titori muromo wevanhu vaya vasingagoni kutaura titori vanhu vekuti hativenge anyone we don't hate our government we don't hate our elders vatungamiriri vedu but we push them because sometimes they are too reluctant handika we don't even hate our ZRP police but sometimes they are reluctant handimaona sometimes vanorelaxa sometimes they are paid handimaona kuti zvimwe zvinhu saka isusu ndo basa redu rokudzoka nenyaya inenge
yakavharwa yaitwa sweep under the carpet isitodzoka toichiriridza kunoku handika it will force our elders kuti chinyaya ngaibude ngachigadzikwe chokwadi because sometimes zvinenge zvichiitwa pazasi apa vakuru vanenge vasingazivi kuti kune nyaya dzakadai dzakaitika dzikatongoitwa sweep under the carpet. Saka ndo basa renyu imimi nesu kuti tikwanise kudii kuti tifambe nenyaya idzi. Andimaona right. Saka ndatsvaga mukuru kwanzi ita zvemhuri yako unawo iro benziro rinonzi Arnold Maposa. Hamuna nidi ati kana kutokupindura chaicho katokupindura una zvakaita musoro wako kunge chingwa chatsikwa nebhazi. Right. Saka ndadaro takatsvaga une mwana musikana iwewe Arnold. Muso unoreperwa mwana wako musikana kana tusoti waroora muso ucharoora ukazozvara mwana musikana ucharivhesa mashoko ari kutaura. Nokuti vanhu vandiri kumirira panapa handivazivi havasi vana vangu. Handitika havasi vana vangu. Right. Thank you friend Timashine 50 stars. Thank you. Saka ndakabva ndatsvaga mukuru ndobva ndabata madzibaba vamwe vari kuBotswana. Antika nhamba pane kutsvaga ndaita mutsvagiridzo dzangu ndakabva ndapiwa nhamba dzavamwe madzibaba vari kuBotswana. Antika vanonzi ndo vanenge vari muleadership zvakare vanonzi madzibaba Heavinash. Handimaona ndobva ndavawanawo. Thank you Judith Vuma for 50 stars. Maadmin ari mucomment section ndinokumbira kuti mupota muchindipinirawo vari kukanda masters. Please potai muchipinawo akanda stars master zantika pakauya mumwe anenge akanda mopina futi muchidaro because ndinoda kuzita nenyaya ishi. Saka ndakuzita nekuzvokubloka futi nchidai handimaona ndichipina uyu ndinogona kuzokangasika musoro wenyaya handimazviona. Right. Saka ndapinza madzibaba vaya madzibaba ndobva ndavatsanangurirawo zvakanaka nokuti munhu wandakwanisa kuti munhu anohwisisa. Ndikati madzibaba takuedhai muno sori hamundizivi pamwe munogona kungondiziva asi tisingazivani zvokudaro indobva ndazviintrodusa muno muchikuedhai mugrupu muno ndanguwanawo nhamba dzenyu kunekwa ndatsvaka nhamba tine nyaya yevana vari muno yakati handimaona hatidi kusvibisa zita reJohani Masowe chishanu nokuti 1 April rikaora handitimaona tinooreswa tese. Handika imimi kereke isini yakutonzi Johani Masowe chishanu. Johani Masowe chishanu haina kuipa ndo chokwadi. Handimaona vazhinji vanhu vakakura chienda kunochekwa masare kuJohani Masowe chishanu. Vamwe vakaenda kunouchikwa vakatita vana kuJohani Masowe chishanu. Vamwe vakaenda kunonamadhigwa mabusiness avo zvikatofamba kuJohani Masowe chishanu. Vamwe vakaenda namadhigwa dzimba dzavo dzikatomira neJohani Masowe chishanu. Havasi vanhu vese vakaipa. Handimaona asi mukaita nhunzva nhubu munhu anobata vana chibharo kana vakadzi chibharo saOscar uyu anopinda mukereke yeJohani Masowe achiita zvaanenge achiita. Handimaona anokanganisira. Thank you mwanake. Thank you Fate. Anokanganisira vamwe madzibaba vakazvinzwisa vakati ndikati takatotangira papi vakati ndokumbira kuti vana ava vataure 1 zvakaitika. Saka vana vakatanga kundaridza nyaya dzavo vese ndakaona kuti madzibaba vakaperegwa mukuru ndakaona kuti vakatoperegwa vakashadza kutaura vakati SIS MELLY tinokufollowai ndo mashoko avo nditsara zvakataura vakati SIS MELLY tinotokuzivai hamuzivi chitoti munotozikamwa zvokudaro tinotokuzivai ende tinotoripo pabeji pechitokufollowai. Nyaya iyi takangoiona but hatisina nyatso maita zvakanaka mandipinza pinzai Oscar uyu mugroup. Handimaona muno ipapo ndobva ndajambuka ndikati aiwa zvehanzvadzi yangu hatingamupinzi muno Oscar mugroup kuti auye muno uzotibribe. Nyaya yakatangira kuFacebook akarepera vanhu vakauya vakachema kuFacebook kumberi kwechita. Saka Oscar anongodzoka kuFacebook otaura nyaya yake ikoko ndiko achamufonera tiri Oscar. Handitika isusu tiri kuda justice ende tiri kuda kuti imimi sevakuru vesangano mutibetsere kuona kuti uyu munhu anenge akaora uyu ari kuoresa sangano uyu anoitwa sei. Ndo basa renyu vakuru iroro because muchakanganisira vamwe vasina chavaita vakati ndakunzwisai saka ngaingodzokera kupi kuFacebook kwacho momufondera kuFacebook asiwo maaudio ndofunga vaitora. Handimaona yesimbiya masi maaudio ndofunga vaitora zvese zvaitaugwa nevana vachindisa ndofunga kupiwo kuleadership yavo hatisi kuziva. Handimaona right. Thank you DQ ne 100 stars. Antimazviona. Saka tadzoka pano kuti taure zvinyaya yemadzibaba uyu. Oscar uyu anooperator ari kuDurban. Handitika anooperator ari kuDurban Oscar uyu. Anozviti madzibaba Oscar. Asi kune vanhu vari kudyirwa ma5000 naOscar. Oscar uyu aitombobhadhara mamwe masocialize the likes of Baba Tencent kuti ava vaadvertiswe. Baba Tencent isocialite guys. Baba Tencent ihustler. Handitika zvokuti unozogona kana kuti hauzogoni hazvinei navo. Ukava approach ndikutengesawo zvinhu zvangu izvi vanongokutengesera ndine product yangu iyi vanongokumaketera product yako. Handitika saka tingotaura kuti aitobhadhara masocialite kuti aadvertiswe. Handimaona sorry Baba Tencent kana muchazoona live yangu kana muchazodii hanzvadzi yangu asana mbotaura nemi asi palive panda ndizvitaure pano hanzvadzi yangu munhu wamuri kumaketa. Baba Tencent ndinorangana muchimbotaura kuti pane maprograms enyu kuti mune mwana musikana muri kumaketa mhondi munhu ari kurepa vanasikana. Taikumbura nemweya waMwari kana paine one of the oldest socialites pasocial media ndi Baba Tencent
makatanga social media zvikudhara muchimaketa zvakanaka hatina kumbowa maskandari enyu kwamakuda kuzvisanganisisa nazvo uku hazvadzi yangu we know kuti muri hustler munenge mavingwa ne-endorsement but endorsement itauya ne-awareness campaign. Stay away my brother because this person is a rapist this person. Kune ma-V11 kune ndinotaura nema-V11 ake Oscar pana pakatakamufondera akatirambira akazinona vandi vazivi asi ndakazopiwa ma-V11 musikana yakati nemadzibaba zvamakandibata nezuro andika kana ndikaita nhumbu ndinoti ndeyani ndoti nhumbu yana ndinangodana nemandi ndinazvo iye vachipindura kuti ndikutumira mari panhamba iyi 200 vakamutumira 200 inamutenga mamorning after umwe inobva kana kuri chipani chaitika zvinobva madzibaba vanonzi madzibaba ende zvinhu chiri said ndechekuti madzibaba ava guys vaiita upombwe uhu pasowe pari kuuya kuzonamatigwa vanhu makazara panze makaungana panze muri paline makamirira kupinda mukati kunoshandirwa handi ivo vari kushandira chinhu chavo vari muchimba chekushandirwa chiya handi muri kuona zvikuitika. Thank you Lucinda neandestars vari kushandira nyama yavo vanhu makaungana panze munhu achibuda mungazivi kuti chaitwa chii atopedzwa naye otofamba woinda vamwe vaitobuda vakatsvuka maziso kune vakadzi vevanhu cheche vari kutya kubuda vakarepiwa namadzibaba ushu. Munoona manje problem yaitika ndekuti chii regai ndikudze kune vese vaiva vari kutaura kuti hanzi vanhu vakanga vachirepwa maidi kubuda muchichema maidi kubuda muchizhangandira imbonorepiwai mudzoke pano mudzoti takachema imbonorepiwai mudzoka pano mudzoti takachema. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitika kune vanhu vanenge vabatwa chibharo. One unobatwa chibharo usingafungiri unobatwa chibharo manzwa kune vanhu vangana makanzwa kuti akabata chibharo ari mwana asi akutaura pane padhairies munozviziva imini nhasi akutaura nhasi unoshu kuti ndakamborepiwa ndiri mwana mudiki. Vamwe vairepwa nababa vavo vanyakuvazvara chaiko chaiko vamwe vairepwa nehama dzemufamily chaiko chaiko but they could not even scream. Vamwe vafamily members akaona masymptoms kuti mwana uyu pane chiri kuitika vakatozama kubvunza mwana yeye but mwana yeye would keep quiet zvinomuaffecta agokura nazvo antimaona azokura kana kuti akunoroorwa umwe ndiye anokura chisema varume vakawanda. Mirai ndikudzei chokwadi chisingaputsi ukama ndinoda kuti ane nzeve anzwe anoda kuteerera ateerere asingadi ibvako pano. Vazhinji munoti hanzi vane maspiritual husbands vamwe havana maspiritual husbands anti muri kunzwa vamwe vakaabhuzwa vari vana vadiki anti akakura akazoroorwa achiziva kuti mukadzi anofanirwa kuroorwa but nenyaya yekuti akaabhuzwa ari mwana mudiki feeling nemunhu wechirume because aimanikidzwa ari mwana mudiki haachina. Saka kuti audze murume kuti ndakamborepiwa nababa vangu kana kuti nene hanzvadzi dzangu nasekuru vangu anenge achingakwanisi kuzvitaura anenge ari momba asi bonde chero murume uyu anotodetsera nemukadzi kuti awane bonde. We end up saying ma spiritual husbands apana spiritual husband mukazvidavisa zvakadhipi vakada kubuda pachina vanhu ivavo vazhinji vacho vakatambudzwa rona diki vakaabhuzwa rona diki haana kuzvitaura haana kuwana help akakura nazvo nawo akuvenga varume handi mazviona akuvenga varume. Saka vanhu vanogona kubuda chitadza kana mugrupu imomo ndakabvunza mubvunzo kuti pamakabuda ndaida kuti vana madzibaba varimo vanyatsonzwisisa ndikati sei musina kukuridza mhere pamakabuda kune munhu akabvunza mubvunzo iyi umwe akataura kuti inini hanguka ndakafriza ndaida kuridza mhere but ndakafunga kuti vanhu vakazara panze vanondibhilivha here 1 2 ndakafunga kuti ndikaridza mhere handimaona ko kana vanhu vari panze vari vanhu vake havandibati here vakatozondiuraya because nandiri kunzvimbo iri kure kwanga aenda achinoshandira vanhu kwachona kupretoria. Guys tina mai vakarepwa kuzimbabwe tina mai vakarepwa kupretoria kumavictims andinawo inini tine vakarepwa kudurban ikoko chero chiti kwanzi munhu anonyebegwa guys vanhu vese avagonyepera munhu 1 vakadi kuti vana madzibaba samere variko vana madzibaba anambedo ndofunga kune masowe yakawanda nana madzibaba wai kukanga unongwa sare munhu 1 anyanya kukosha chi anyanya kukosha chi yokuti anozongonyebegwa iye oga ende video yakaita guys kune vanhu vanoanalyze chaiko chaiko video yakaita yayi yekuti kuda kuvharidzira nembavha dzaive nadzo nevamwe vake marepists angari muvidhio muyami vachitaura kuti vanhu vanenge vawirirana munowirirana painda kunoshandigwa vanhu vakamira panze vari queue. Saka vese vanhu vakatokoti musi iwoyo vanhu vakapinda vese vachizoshandigwa mushure mekunge vana vabatwa chibharo antika vose vakapindwa muchiti muri kushandigwa imi
makashandigwa nemweya wani. Makashandigwa nemweya wani. Because uyu munhu apedza kuti amumombweka 50-10 minutes ane munhu mumba. Imi kuti munhu ari kubatsirwa. Munhu ari kubatsirwa nyama. Arushandigwa panyama. Obuda munhu achienda. Imi makunopindawo mukati. Makashandigwa mweya wani. Makashandigwa chii? Makashandigwa chii? Ndoda kuti muone fake iri kumadzibaba akawanda zvikuru sei Madzibaba Oscar. Mukaramba muchidzokera kuna Madzibaba Oscar. Vakuru vesangano Johani Masowe chishanu. Oscar kana vachipfeka gemenzi. Ticharamba tichingota live every day. Ticharamba tichingota Johani Masowe. I don't think kuti mungada kuti cheche rambe chingotagwa every day pa social media. Isangano iri dzorai volume ye. Shakira. Dzorai volume TV yedu kusvika kuno. Andimona. Ticharamba tichingota rezvichichi every day. Anditika. Ende Oscar ukaramba uchienda pasowere ku Durban paunopindira paya. Musazoti guys ndakukudzai. Nokuti this is now an awareness campaign. Kune varume vasiri kufara, vari kuziva madzimai avo akaenda kusowe akadzoka akachinja mudhu. Saka zvichaitika ikoko usazoshora munhu. Because iwe Oscar pache zvako you know what you did. Pasina motive kana kuti iwe pachako conscience yako right now you know. Kana wefunga kuti zvauri kubudirira kana wanga wabudirira 10 years I always say kuti one day is one day. Chokani chinobuda pachana chero kaita 15 years 20 years zvinoputika zvega. Sevaputikira aita zvinizvi. Right. Toda kudzokera kuti munzwisise. Kwanzi ini imba yakaparara nemaprofita aya ndidi kunzwa William munhu wechirume ari kutaura ushu. This is a guy talking. Kuti ini imba yangu yakaparara nenyaya yemaprofita andidi kunzwa. I'm going to open kune vanoda kuta call in vachitipa experience zvikuru vemadzibaba Oscar. Please don't keep quiet. Musanyarare. Oscar ndoda kutokutaurira pano if you are not careful uchadzokera wakatasa mudenga. Ina ndigari Durban. And handisi kutaura zvinhu kuti kune vanhu vakatsamwa kunzoko. Kune varume vakagumbuka kunzoko. Uri kunzwa? Kune vakadzi vakagumbuka kunzoko vakabata. Uchadzokera wakatasa mudenga. Uchaimbigwawo haleluya hosana. Ende vanhu vachaveva pakofi ndakuka vachikwira pamusoro pekofi vachita zvavanenge vachita zvauri kurarama uchita iko zvinezvi. Makariona video rareji. Ndindaive ndiripo ndichitora video riya makandiona. Video raita viral ende vanhu makoma vachua makunoenda palive yangu munokepcha pavideo paya ende makoma makunotora ipo paya. Sorry Buddings okufonela ngisise busy manje. I'm still busy. I'll call you back. Ndevamwewa vane nyaya dzavo ndakambovaudza vakafunga kuti tikupenga. Now vakona kuti nyaya ipataho vakandira zvinhu zvavo vakufona left right and center. Chaso vafanira kana tawana nguva iko zvinoti mbori business na Oscar. Antika saka Madzibaba Oscar guys ndicharamba ndichiposta pa pictures za Oscar pano. Antika ndigozoposta futi nevideo yake. Animaona. Saka regai timbodzokera kune zvanotori Madzibaba zvato Madzibaba nzira. Uyu ndigumbura chaiye gumbura. Right. Regai tidzokere. Tikaitangira kuvideo yavakaita vachibreak vachichinya vapedza kubata muchibharo. Makadi vanhu vaMwari. Wakadi kwamuri. Tiri kufonerwa. Una imbavha dzidzi dzakamutenderedza idzi. Ko muri kuita seti kati ati kumasowe. Saka patiri kusvika ndopamba. Tiri kutaurirwa kunzi pana amai mudevere vari kuisa maaudio group. Una imbavha idzi. Vari kutaura. Mubvunzo wangu ndokuti hakuna munhu anorana nemunhu asina kuwirirana naye. Inzwaiwo. Nemawirirana mukungewo usingade manje ungadayi wakataura pamberi pevanhu. Inzwaiwo. Panga pakazara zvokudaro. Saka unotaura kumberi kwauti vanhu vaMwari zvakadai. Nawo ingadayi akagadzirisika ipapo. Musade kudzorera vanhu mumashure vada kubatsirwa. Zvagara zviriko vanhu vaMwari tisati tityiswe nokunzi Madzibaba azorara nani nemunhu. Because tiri vanhu titori vanhu. Zvinoda kuitika kuti tinogona kuwana musikana towirirana todanana zvinoitika. Asi nekuda kwokuti vanhu munoda kusimbisana zvenyu zvinoitika zvakafanana nokuti munhu anonzi anobhadharisa vanhu anotora mari dzevanhu. Hakuna munhu asingade mari. Asi vanhu munenge muda kuzama kuda kugadzira masitenyi kuti zviite zvakanaka.
tine nayo tiri kuziva yekuJoburg ikoko iri kuitwa nevanhu yatwa tutoziva vari kuronga nyaya dzavo ndizvo nai baba mamuripoka imimi iwaiwo iro kupindura chidairira rekusure iro zimondiro zimbavha iri zirepist unai marepist aya unai marepist aya unai marepist ari kubvumira ngavataure hazvina basa hatidzi kusiri nezvozvo mimi kana mamusingazvide makaridza mheri chaizvo saka vari kubvuma hold on mamunzwa dati kudii mamunzwa dati kudii imimi kana manga musingazvide dei makaridza mheri pamberi pevanhu ari kubvuma hani muri kunzwa but ari kuchinja statement oti takadanana saka kana maka right ngati analyze video iyi kana makadanana handitika uri kuti pambanga pari pamberi pevanhu paukamitira zvinhu izvi vakadii kuudzaridza mhere vakaudza vanhu zvakaitika handi kana dei manga musingazvidi handi pasangano apa saka munhu akauya kuzorurarirwa pasangano ngatidzokerei pasure mbijana munzwe dofo richitaura iri munzwai makaridza mhere chaizvo kutonyara kuzotara panapa pakuma kufunga futi right hanzi najowi ndakabuda muchigrupu chachona handimaona inzwai teererai munzwe aiwa hazvina basa ngavataure hazvina basa hatidzi kusiri nezvozvo mimi kana mamusingabazorara nani nemu zvakanaka iwo wife unonge vakataura chi mamuripo futika saka mukunge makutara yenyu mugurupu haina musoro kakutsvaga mbiri kakusvibisa inzwai aiwa hazvina basa ngavataure hazvina basa hatidzi kusiri nezvozvo mimi kana mamusingazvide mukade makaridza mhere chaizvo kutonyara kuzotara panapa pakuma kufunga futi inzwai inzwai hanzi pamwe kutonyarira kwamakaita pamwe makutofunga futi ndo muporofita uyu wotonzwa umwe achitanzi madzibaba Oscar hope dzangu dzandakarota madzibaba Oscar chakati muri kuchinzwa zvataura dei pamwe kuda muri kutofunga futi dei manga musiri kuda dei makabuda makangotaura kuti handisi kuda makaridza pasowapa vanhu vauya kuzoshandigwa ende from what I know handizivi vangu John Masowe yakachinja here mutemo chataiziva John Masowe chikura munoshandigwa paruzhinji unodaidzwa pamberi pechita uchinzwa nyaya dzako pamberi pevanhu ko uyu zvakatanga rini kuti anopiwa chimba chaanenge achiti vanhu vachigara panze vanhu vachipinda muchimba umu munenge mune mubhedha kutoisa mubhedha pamberi masocialites ese upcoming and old please heiyo no nyaya torai nyaya iyi ndiri kupai torai nyaya iyi mufambe naye kumapeji kwenyu hatisi kuzozorora fambai nenyaya iyi yaOscar pakabatwa vanhu chibharo panapa torai nyaya iyi ndikapedza uchida kunoianalyzawo baya rako life button handika iyi haisi nyaya yemunhu handimaona inyaya yeawareness campaign kugirl child handiti vanasikana vari kurepiwa ende vatodza kuripota because we judge them we talk bad things about them kana munhu achinge akataura kuti vede ndakabatwa chibharo tinoseka tinotaura kuti wakanzwa sei wakadi kuripota tinodzisira kumasure right regai tidzokere kumanhikikiri kumaaudio sati apindira mberi nokuti tinewe Oscar masocialites I'm seeing you upcoming fambai nenyaya ishi fambai nayo zvokutodaro musatomira audio torai audio video ravo dariya postai video handika zvokutodaro tichafamba nenye kusvikira John Masowe maeta shanu muchaeta John Masowe chishanu muchida musingani Thelma Jackson andiedhe vanhu right now ndichazovhurira malaini mutenga kutaura right mirai tidzokere kumanhikikiri handi mukuru wavo usho fone yamutadzara zandikuda kana uine video unondipawo kana uda undipa pagroup panapa kana undipa kuinbox ndibatsire ndo madzibaba vakapinda ava vachirike tinotaura tanga kutaura panyaya dzavo right ini ndakatanga ndiri mugrupu rePretoria neJoburg kune grupu rakanzi this one ari kutaura is an admini wake angari admini wake Oscar admini wake achitaura zita angari admini wake iye antoziva chero vana madzibaba vakabvamira ho because varitomuziva musikana uyu angari admini wavo angasina mboudza munhu kana asine zuro akataura akati mugrupu imomuya iye anopindawo imwe postori but imwe different postori zvikanzi
ende vese vari kuudzwa semunyaya vanhu ava kunzi une chinhu chiri kuzasi chinodzinga varume saka chinoda kubviswa chikurura bhurugwa wovati apa vese vari kuudzwa same statement hanimaona handei nenyaya Pretoria neJoburg ndo mandakatanga handina spika rakafa saka ndakatanga ndiri mugrupu imomo takazoona rimwe gurupu ranga ripo ranga rakanzi Pretoria ranga rakangonzi Pretoria rakati rakamira rega saka nii ndakazoenda ndakanojoinawo mugrupu imomo saka taingosimbisanawo kuti vanhu ngatibvisei mari madzibaba vauye tibatsirwewo matambudziko edu saka pakusimbisa paipa inini hangu ndakazoona ndaitwa admin saka ndaitwa admin kwakuri kungosimbisana kuti wade ngatibvisei ma300 because ma300 ndo atakaona kuti akasunungikira kune vanhu kune vasingashande nevasingashande tobvisa ma300 chitodana madzibaba saka tazodana madzibaba vauya takaenda kunosangana navo kunonzi kuEccles uko inhangu handigarepo asi ndo kwatakaenda kuEccles taenda kuEccles kuuya indakasvika ndikapinda ndinoda kutobvunzirwawo zveupenyu hwangu zvaindinetsawo saka madzibaba vakabva vachiti amai ndaona paropa penyu pane mhiko asi mhiko iri paropa penyu ndeyekuti munovaka dzimba dzichiparara munongonzi muvake dzimba dzichiparara ende for sure ndo zvinenge zvichiitikopi mulife yangu vachibva vati saka kuti tikwanise kukuitirai munamato imadzoka futi maita munhu wekumasowe saka handizivi zvakwamuri kuti ndokuitirai here tikati munamato wacho unenge wakaita sei ndobva vati munokumura bhurukwa mokwira pamubheja ndokuitirai munamato wacho asi zvinenge zvazoitikawo zvinenge zvazoitikawo nekuti isusu tiri vanhu venyama ndikati madzibaba hazvinetse uyu munamato handikone kudini kuita nhasi zviri nani ndozoteera kupi ndozoteera kuJoburg ndozoteera kuDurban kana ndateera kuDurban mozondiitira munamato upi mozondiitira munamato wacho wamuda kundiitiraiwo mozondiitira kumba kwenyu kwamunogara ndobva ndatodini ndobva ndabuda asi zvakandibata ndakatoudzawo mumwe admin anga aripopowo chikadzi ndikati unozoti ndine mashoko andaudzwa mukatumba tini anodini anondifadza ini handina kutoziva kutoti ndo zvavari kuita vanhu 1 ndo zvavari kuudza munhu wese zvokubvisa mabhuruku saka ndatodzoka ndobva ndatoenda hangu kuchechi wangu uri kusesandi ndobva ndakazodzoka ndichiona mameseji kufoni mangu vanhu vachiisa maaudio ndobva ndozofona ndochibvunza vanhu vangu vandisira mameseji vakati kwakarepwa vanhu kwatatiri kwaishandirwa vanhu namadzibaba vakarepa vanhu ndobva ndovabvunza kuti vakarepa vanhu how come ndobva votsanangura kuti chii chakaitika saka zvimwe zvinhu zvinoda ivo vachone vakabatwa nokuti inini handikwanise kutsanangura kuti ninga akaitwa zvakati zvandisina kuona zvoda iye muridzi asi nini kusaidi kwangu ndatsanangura kuti zvakafamba sei right uyu akakuriswa bhuruko adhimini wake wangari adhimini rake mugrupu mamukase sikana namadzibaba atanaka mamukase I think madzibaba atanaka ndakataura nemi nezuro manheru ndichindiri kubva kubasa takataura for about 50 minutes ndikakuudzai nyaya zvakaitika kuti inini ndiri kuno kuDurban ndakaenda kumba kwavo Clary Waters vakandiudza tsanangudzo dzavo vachiti about ndakangoti ndichipinda vakatanga kunditsanangurira zveupenyu hwangu handiti saka vandipa muteuro manhombo vakandipa ndakuda kubuda zvikanzi another thing une mhepo inodzinga varume isingadi varume wakadeketererwa zita rako wakadirwa fodya pasi kunzi wausho wakavakaimba wakaisiwa masari handiti zvikanzi ndinokwanisa kukubata ndokuvakira munamato asi ndiri munhu wenyama ndozvakandiudza ndikati aiwa madzibaba inini handasandamboenda kumasowe because ndakangowanawo namba dzavo through a friend ndaenda nefriend yangu maybe kabla ndiaid yefriend yangu munomu aexplainini zvakaitika because takabva dandera vakatongondibata iroro takabva tataura navo vakabvuma mhosva yavo munin'ina wavo anonzwa batako aripo akabvuma mhosva yake right ndeumwe uyu vakatobvuma mhosva kune vamwe ava vakanditi zvoni ndinokuvakira munamato irarai pasi apa madzimaichi
ndinokubatsirai handina zvandomboita asi don't ndiri munhu wenyama ndikavakumikidza ndikati ndokumbirawo chi musaita anything mundibatsire muri pamweya musapinda panyama vakati handina zvandinomboita ndinokupromisa ndobva ndarara paya but ndanga ndisiri comfortable ndobva vatora nhombo vakaisa kuzasi kwangu 1 vachitambisa mai zvavaita vachinamata zvavainamata saka ndobva vabudisa nhombo iya ndobva vaisa vakanobva vandipa muruoko zvikanzi isa pakati pemazamu ako apa ndobva ndatora nhombo ndobva ndaisa saka pandiri kuti ndivhure maziso ndisimuke ndopandiri kuona vatodonhedza bhurugwa rakudhara vatonditsikirira makumbo angu vakati ndiri kukubatsira handiti vatoti ndiri kukubatsira wazvinzwa ndobva saka ndakapindwa nekutya zvakanyanya ndobva ndangoti ehoi ndobva havana mboita time vakangotiwo ndobva vatopedza but ndanga ndine kutya even kuti ndiskrime ndakatadza kana kuti ndiitese ndivarwise ndakatadza handina kana chandakamboita pamberi pamwari ndobva ndazosimuka ipapo vakatozvipukuta nedhuku rangu ranga ripo repingi ndobva ndikandira dhuku riyariye ndangotora ndobva ndabuda asi ndanga ndava ndakuchema manje saka pandakabuda ndobva vanditi ndasvika pazvikanziudza vari kutevera vapinde bhosi panga pane vamwe varume 2 vanga vakatomirira kupinda mukati momo ndobva varume vatopinda vakandobatsirwa saka ndozviuza kuti mweya wani oyo kuti wabva kuita upombo waita zvinhu zvakaipa unakanampogeza maoko kana uchigeza iwewe but wakutondobata futi nhombo uchivakira vanhu munamato wakutovapa kuti munamato nhombo matombo ari kubvunza kuti nhombo chi matombo nhombo matombo kune vari kubvunza kuti nhombo chi matombo vanhu vakasiyana siyana. Sister Melly ndiri one of those victims. Madzibaba Oscar takaenda kumararweni kuno kuPretoria. Actually taimbotaura navo pafoni vakati palink yokujoina chi pagrupu kuno kuPretoria ndipo patakazonzwa kuti kunofanirwa kuzova 300 kuona Madzibaba Oscar face to face. Tobva taendawo tikabvisa mari dziye tobva taendawo kwakuswesaradi takakatsika kusvika zvikanzi vanhu vari kupinda nelaini but laini racho rinoendana nokuti wakabhadhara musi 1 unenge unofanira kuve neslip ndipo patakabva tatoenda maso wafumuka chokwadi mamuka sei nesemugrupu inini ndini musikana wekupitori ndandi kucliniki ndatodzoka ndiri panzira kuenda kufa inini ndakasangana naMadzibaba Oscar nesatodhi iyo yakupfuura iyo ndataenda nekoliki yangu ndakanzwa kwanzi kune Madzibaba anobetsera nemumwe mukomana akauya kubasa kuti mukomana waya anenge emunhu 1 akauya azikanzi inini ndakasungwa ndikapedzera naMadzibaba Oscar kana muchida nhamba dzake mutipei 250 kuti ndikupei nhamba dzake ende mogona mwana kupi kuYouTube ndobva isu tikapinda kuYouTube tikawana nhamba dzake yatanga kutaura naye Saturday yapfuura iyi paWhatsApp ndopaakaripa munhu akatitumirai mazita edu tobva tatumira mazita edu nemapicha edu apa tatumira hana kutipindura tobva tatumira link yekuti tijoine group rekuPitori kuti anouya kuPitori tajoina group reya Saturday yacho akauya tikainda anda makuseni ma7 tasuka kuma7 vanhu vechipinda vechibetserwa papaya but tachiona vakadzi vechibuda mukati papaya vasina mufaro but varume vanga vasingagari 2 minutes varume vanenge vakapi but isu vakadzi vatitora nguva isu tikati kuma4 takatanga kupinda kuma4 nekuti kuma4 anga akatora breketi tikapinda isusu kuma1/2 ukatanga koliki yangu koliki yangu ikapinda ichibuda papaya ndikaona koliki yangu haina mufaro ndikati maybe saka vamuudza nyaya dzake achandiudza kana takutoenda kumba neniwo ndikapinda mukati ndichipinda papaya ndobva andiudza nyaya dzangu akandiudza kuti inini ndine dhimoni yechirume handisi mukadzi ndiri murume ndoda kumubetsera kuti tivhise dhimoni here unoda here ndikati ini Madzibaba ndoda kundiso akati alright bata munamato
ndobva ndipa munamato ndikabata munamato dzikanzi ndabata munamato uyaya dzikanzi unofanirwa kubvisa bhuku rekuraiti pamubhedha. After that handizviti chii chakaitika nekuti ndini ndakabvisa bhuku. After kubvisa bhuku riya ndikatoona mai atobvisa magemenzi ake ndatokwira pamubhedha. Vanhu vakaungana pashi. Haana kutora kana akandikwira, haana kutora kana maybe 10 minutes, 5 minutes anenge atopedza. Akapedza apo akatora taiti rangu randapfeka ndiro akapukuta naro akandipa zikanzipfeka taita munamati weye ukaona zvinhu zvako zvichafambapo. Ndobvati akata kundipa mimwe munamati yekugeza. Ndikati ndichipedza paapa kupfeka bhuku rangu handina kumereka munamato yake kugeza. Ndobva tabuda takuvanzira mumwe wanga ari kutondibvunza kuti ko iwe wabuda watsamba chii chaitika vakunamatira sei. Ndobva ndamuudza nyaya yangu naari kutondiudza kuti neniwo kwadzi ndibvise bhuku ndikure pamubhedha handibvise masari. So ndiyo nyaya yaitika. Ati muri kuona vakaenda vari tu mafriends vakavatwa zvavo mafriends inini semaonero angu ekunzi tibvise mabhuku. Oscar haziriye munhu anzi anobatsira vanhu vekunamata. Oscar ava vava kutotaurawo nezvenyaya inenge guys mirai. Alright, maybe makanganwa pandakakuudzai even ivo varipo, even friend yangu aexplaina kudenga uko baba vakandipa mari vachiti ndiye morning after ndakomplaina kuti ndikaita nhumbu ndikazvara mwana mufirst kwangu asi kuno ari kuZimbabwe ndosara ndichiita nhumbu ndoti anga ari mwana wani akabva kupi. Chero ini ndichichengeta nhumbu yacho ndinenge ndichiti mwana wani abvepi. Mari iyi yanga iri yekutenga morning after. Right. Chirega tinde kune evidence ya baba yanikiri paitaura iye Oscar achitumira mari yekuti munhu yatenge morning after munhu asingazivi. Ende Oscar chiri kundirwadza inini, Oscar akapa umwe munhu chirwere, akapa umwe mwana chirwere Oscar. SIS MELLY mamukasei. So nesoro ndakaposta kugrupu reZimbabweans Case 10 kuno kuDurban ndichiti kana pane vakadzi vakaitwawo the same zvatakaitwawo naOscar uyu ndokumbira kuti vauye vaende kuna admin vakutora namba dzangu vabude pachena vasatya. Saka pane vamwe mascreenshot aya vaichaurawo izvozvo ngona kuzviverenga. Right. Mascreenshots andakapiwa ndeaya akabuda kugrupu iroro reKZN iroro aya handitika anove macomments. Saka ndichakuverengerai macomments handitika justice ichabuda and very soon Oscar is a rapist. The way yamunotuka nayo, that's why women vachizonyarara. Such abuses because of you community. You are very good at judging. Girl child are suffering out there. Depression is killing them. Handitika ndo umwe ndobva atega umwe munhu akabva ati nyaya baba vaya yatanga. Uyu akabva auya akati uyo is a rapist. Nditori nemunhu aida kubata takasika kuzviona. Macomments aya kugrupu reKZN muzoenda monotarisa handitika. And then uyu akati okay, uyu akanyora kuti vasingadi kuzikana endai munobata SIS MELLY. Alright. Umwe akanyora kuti vanhu vanomurambira, do you get my number kuna amene. Alright. Pane vane vakadzi wani vari kutaura kuti vakadzi vavo vakabatwa chibharo. That means kuti ndichaenda kupost iyo ndinonyatsonitsvaga. Alright, ava varumewo vatotitipewo pano ndishandira tisvikepo neboys. Alright. Uyu akati imi kune rimwe group randakanzwa ndakapinda nezuro vaitaugwa nezvavo vakadzi vachitaura kuti tiri kutakabatwa imomo mugroup imomo. Saka mbiri yavo ndiyo zvatoenda kureka. Saka nyaya iyi ndeyechokwadi. Anmukona. That means kune magroup akawanda emaWhatsApp ari kutaura zvinhu izvi but nenyaya yekuti vanhu vanotuka. Animaona vanhu munotuka musati manzwa nyaya dzevanhu munokurumidza kujaja people vanopesera vanyarara. Ani munoona hakuna munhu anonzwika panouya nyaya yechokwadi ichitaurwa people they don't want to listen. They are quick to judge. Panouya nyaya dzisina basa dzekunyepa tinomhanya nadzo kuita dei iriyo energy tinoisa panyaya dzakafanana neidzidzi. Andimaona dei zvinhu zvedu zvichifamba.
kwai ndakanzwa sokuti vanogara kuclaywood or montclair here but soko ravo riri kumareni hill chechi yajohani masowe chishanu. Alright, right. Uyu akati uyu imboko uyu akabata mwana wasista yangu, ndakamutukirira akuramba nyaya yake, ndakamuudza ndoda kukuwachisa vanhu vazive zvauri, ndakazoshaya link rake kune aimbove naro. Musikana wepamba pedu akatombodirwa mvura mutoileti akashama, vakapedzisira vamunyenga, havana kukwana baba ivava. Hati muri kuona macomments aya? These are comments from that group. Kwaichi shamwari yangu yakandiudzawo last week kuti akabatwa nababa ava ndikamuignora. Saka ishuwa nhai, handi muri kuona macomments aya? Omanaka group rinonzi Zimbabweans in KZN. Right. Uyu akati akabata mwana wesista yangu Magaro, akataura kuti ane problem yemudumbu zvaanga asina kutombofambira, aingoda munamato wekuti mapepa ake ekuenda kuUK aite afambe mushe. Iye akatomubvunza une makore mangani, ndobva vasimuka ndopavakamubata Magaro. Iye akatozoudza gogona sekuru vaangaenda navo vatove kumba, zvokuti dei akavaudza ipapo pazvakaitika, dei vakapedzerana naye. Ndakamubvunza kuti ko manga muchida kubatsira, mamuchida kubatsira, makabatsirei vanhu vakuru vanga auya navo, kuzoti musikana wepamba pedu akaita ndizive nezvavo, akaenda akamudira mvura asina kupfeka, akasungira jira, penti zvese nebra. Masowe okupi anoita zvinhu zvakadaro, vakazenge vakuda kumubata mubathroom imomo. Iye anoti ndakazovabata ruoko, but vakatozopedzisira vakusenderana maaudio vachimuti huya kubhimbosi. Pane mukadzi futi akazomubvunza kuti madzibaba vakunyenga iwo here, meaning ndo rimutori basa ravo, baba afa. Handi muri kuona? So ndo type yemunhu ushu Oscar. Saka anenge achiri kuti makabatwa sei, makadi how many ladies and how many comments zviri kupublic comment, and aiko kanzi Zimbabweans in KZN andika vari kutaura papublic. So do you think all these people they have something against Oscar? Do you think all these people vane chekuita? Guys, kana uchaenda kumadzibaba Oscar andika andisi tinengoni dzakakwaneka, tinengoni dzakashota. Oscar is not a prophet. Oscar haashandiri vanhu, anoshandira nyama yake, anoshandira chinhu chake, haashandiri vanhu. Please don't go kuna Oscar. Mukamuona achi-advertised na anybody, please tell me and go and attack this sir. Musamire. Baba avaritori bishura madzibaba. Vakuta basira kwamba wachingo mukadzi angu uya votoita. Mukadzi angu uya chikundirwadza inini. Vakapa vamwe vana vavakabata chirwere madzibaba. Vari kupa vana zvirwere. Baba vanitori nechirwere chavanacho. Ndikuzvitaura pano palive. You are Oscar wakati I know kuti you are there in the comment section and you are watching me. Oscar une chirwere. You are very evil. Uri kufamba uchipa vana chirwere. Iwewe uri kukwira vanhu usina condom. Munhu wausingazivi. Munhu waona for the first time auya nedambudziko rake. Vanhu vari kuda kuzonamatirwa vachifambira matambudziko avo. Iwo wakukapitaliza nematambudziko avo. Uchiva pachirwere for that matter. Pasowe for that matter. Ndati mbotrai kumufonera. Adaire. For a fake ndakatoblockwa maybe. But zvisinei chisa achiri musa vacharimwa nti kune vakati changamu batai mashoko angu chisi achieri musi wacharimwa muchazochinzwa pamberapo musi wachinoera. Ndauya ne-awareness campaign. Kwa namba yake asi ndakablockwa. Namba iripi? Where is the number now? Where is the number?
Adaire. He will not pick up. He will not answer. Right? He will not answer. That's for effect. Hadaire. Nyaya iripo ndekuti guys, when I even mesa munamato wese upindiswa vakadzi vari kunzi mune mhepo muri kuudzwa same things. I know kuti kune mari kunyara kubuda because muri vakadzi vevanhu. But ndoti muvhure maziso enyu. Mese muri kunoudzwa kunzi mune mhepo kuzasi uku dzisingadi kuti muvake dzimba. Saka munoda kuiswa matombo kuzasi. Handika dombo rinonzi nopfekerwa naiye. Imi guys, dzimongwa I know kuti sometimes munogona kunge makatogadzi makaitirwa mutemo musati mapinda. Inini I think kuti munhu uyu handina namba dzemukadzi wake dina ndina dzina mufonera because hama dzake dzakandibata dzakataura kuti mukadzi wacho naka anotoriwo munhu anohusatsitsi handika anoziva nyaya dzidzi anoudzwa nevanhu but hapana chanokwanisa kuita. Madzibaba Oscar is a bully. Anomaona anobhula mukadzi. Anomaona antozi mukadzi atonetsa naye asvika pakutongonyarara hama dzake dzakandibata kuti ndo zvaanotoita mukadzi anetsekana. Andiona anaye mukadzi but mukadzi anze hapana chanokwanisa kuita munongozivawo. Andimaona hanzi anototambura Madzibaba Oscar ibhuli rotoshungurudza chero kumba. Ini I think kuti maybe anoita zvinoitika nezvokudai. So guys, zvinhu izvi zviriko zvokuti guys vanhu Oscar akaromba. Oscar akapinda muchechi yeMadzibaba Joani Masochishani cover up. Oscar akatoromba antori muroi. Oscar akaromba guys. Saka gamens ndere cover up because vanhu vanoda kuenda kuchechi kunonamatirwa. Gamens andisizoti ndisakachita kuchisina maprofita echokwadi. Mamwe maprofita emuJoani Masochishani muri kutodza here kuti mweya wenyu kana uri mweya uri waMwari checho mutiza kuona here zvichiitwa naOscar. Matiza kuzvibata pamweya here kuti mune munhu ari kurepa vana vesangano vana vari kuzoshandiswa panapa. Sei mweya usina kuona? Muri kuda kuzoudza isusu matambudziko edu. Ko sei mweya usiri kuona zviri kuitika paSowe? Vanhu veJoani Masochishani, sei mweya usina kunobata zviri kuitika paSowe? Muri kunobata vanhu vaya kuzoshandigwa. Tangai nekuchengetedza nekuklina sangano renyu. Tangai nekubata zviri kuitwa muumombo uri kuitwa nevamwe venyu pachechi muchifumurana muchitaura nemba kuti mweya wandiudza. Imi Joani Masowe ukainda guys, taimboenda kuJoani Masowe kudhara tichikura. Joani Masowe ukainda manga ameno iko zvino tovakuzvifambisa sei kudhara maigara makaungana uko profita akamira uko achikumuchinda wana pamberi pevanhu. Kana uri muroi waudzwa pavanhu kuti baba mune shaviri kuroya pamberi pevanhu. Handimaona ndopa zvaiitika zvinhu izvi. Saka ndizi kuti Madzibaba ose maprofita sanga kaungana ari kusaidi uko mese kana muchigona kuzoudza vanhu vazoshandikwa kuti tiri kuona shaviri reuroi, tiri kuona dhimoni rechihure. Muri kutadza kuonawo here zviri kuitika pane vamwe venyu kuti vari kuita basa rekubata vamwe vana chibharo. Muri kutadza kuona here kuti Madzibaba Oscar uyu akaromba. Hamusi kugona kuzviona here. Saka kuchine here maprofita anorapa guys kana zvinhu zvadai. Ariko here maprofita echokwadi apa? Sorry guys, mamwe maprofita kana muripo mucomment section ka aisi yenyu nyaya ishi ndiye vanhu ndakanangana navo but zvinogona kuzongopindawo nekugarden kwenyu mondiregererawo anditika because tikungoda kungotaura sezvazviri anditi sezvazviri. I know kuti vamwenyu muri mahasla muri maprofita murimo mucomment section mondiregererawo. Nzira inogona kupfuura nepamayadhi yenyu. Animaona inogona kupfuura nepayadhi penyu but ingozati live haisi yako ndeya Oscar neJoani Masochishani anditi. Munotidza kuona here kuti pane mweya uri kutenderera pasi. Iro Sowe racho Sowe iri munoti kwai maSowe anoyereswa. Tinoona mavidhio muchirova vamwe vanhu vamunenge vabata paSowe renyu vachiita zvinhu zvoupombwe. Pane vidhio takaona manje 2 months back vachirohwa murume nemukadzi vakabatwa paSowe paFacebook apa vachirohwa kunzi muri kusvibisa maSowe. Right, ari kusvibisa maSowe ndiani manje? Ininiwo zvangu nje ndikuita upombwe hwangu pandisingazivi kuti paSowe renyu nemunhu ari kutomira pamberi peSowe renyu achita upombwe nevana vaya kuzobatsirwa. Ari kuita upombwe ndiani? Ari kuita upombwe ndiani? Ari kuita upombwe ndiani? Sowe rokange rakachena. Right? But imimi vaprofita vachona ndimi muri kuita unhubu nevanhu vari kuuya kuzoshandigwa. Muri kuda kuguriwa zvinhu izvi. Zvinhu zvenyu zvoda kugurwa izvi. Nditokuudzai varume musauraya munhu musadi gurai zvinhu. Vadzidze chikoro. Hakusvikigwa Oscar uchasvikigwa zvako. Oscar imbomira wakadaro uchasvikigwa zvako. Kusvikigwa uri wotobofamba iko zvino uchidaiwo uchichekwa kudai because vanhu are not happy. People are not happy out there.
munhu wese ane mukadzi akaenda kwaoscar right now akamira kudai hachazivi. Dzimwe dzimba dzitoputsika nenyaya yekubata kwakaita chibharo iwewe uchipa vanhu zvirwere. Vamwe vari kutodzana mudzimba kuti chigwere chakabvepi munomumba. Iwe uri kufamba uchimwaya uchinama vanhu chigwere. Guys, sorry and to say this, I'm repeating this again. And maprofita montiregerera wari pa comment section apa. Maprofita akawanda 95% yemaprofita. Ukangoona muprofita angozvi advertiser pa social media chete, pane error. Pane error. Ukaona pakutongotagwa nyaya dzemari kunzi tinotobhadhasa tigozodai patove neerror. Guys, tinozviziva kuti maprofita anosumudzwa kubva kure. Handika havafambiwo nemweya mutsvene, vanofambawo netransport nechi. Handitika mari dzino pane mumwe akachajwa 5,000 namadzibaba ava Oscar. Ende nanhasi hapana kana chakachinja. Vatorigwa mari paPretoria pa 5 grand. Chabuda hapana. Ndoda kuti ndikubvunzei, be honest imimi comment section. Vangani venyu vaenda kumaprofita, muchienda kumaprofita kakawanda muchidzwa same problem. Pane chakachinja. Kana kuti dambudziko rawa kuudzwa nhasi, rawa kugadzirwa nhasi, next week ukaenda kune muprofita unokunokunzwa same dambudziko iroro. Hello? Hello. Yes? Sisi Melly ndio vari kukufonera izvozvo. So iwe wachitogara wakabata foni papa. Okay. Oscar, nyaya dzako uri kuti kudii nadzo? Indiri kumuti bata foni, iye akukata foni. Hai, ngatimufonere back. Kuda kuti kwaendaona foni yavo panapa usingabati foni. Ngabate foni. Hello, nandati ubate foni kwa wazodropere foni yacho. Ndinanda fona. Kasa kwa dropere kana uri wangu wafona, anti ndiwa fona. Alright, panapa ndiripo komusiya ndakati ndine vanhu vako panapa vasikana vako kabata nema chats ako waitaura pane musikana wakatumira maremba morning pills, ndine evidence yese. Alright, nyaya kutaura iyoyo haina kushata yakanaka. Asi ndine mubvunzo wakakura zvakanyanya niye kuti munhu yakasingazwa kuti ari kutaura nyaya kuti pana nabataku and it's first time kutanga kubatsirwa. Akaziva sei baba vataku iye asina munhu waiziva iri first time kutanga kusvika kuzobatsirwa. Uri kutaura musikana upi wacho iwewe? Nokuti iwewe wakabuda pamira ndoda kubvunza ka. Wakabuda pavideo uchitaura nyaya musikana mudevere. Anti ataura zvei kuti vana madzibaba taku ndoumwe musikana. Andikuona vanhu vako vakawanda. Uri kutaura upi wacho iwewe? Ndida kutevera mbijana because imi mataura handidika iwo vataura zvavataura. Saka inda kuti imi sekudzwa kwamaitaka munhu ufanira kuchidaira zvandiri kubvunza enda ati inini munhu atanga kutaura ataura iye achiti it's first time utanga kuenda kuclass order kunobatsirwa handidika. Takateerera taura because ndiri kuva edha right now. I will add. Anga asingazive kwaaienda aitoda kutobatsirwa akatodhairiswa akatomborasika zvinoti akazozvosvika mushure mekurasika asvika mushure mekurasika akazoziva sei kuti pane munhu anonzi baba vataku. Handizivi kumaprofita iwewe chimira ukadaro tichipinza vanhu ava. Handiwauya zvakanaka wagona chaizvo. Handikakumira ndakadaro ka ndinoda kuti imi because iye paakudza yana. Aiwa ka ndiri kuda kuti musangane ka akupindure kuti akaziva sei baba taku. Handiti. Mukadaro ka niraika imimi musandijaji because you are not what hamusi mupurisa muri pakuda kuenzesa nawo handitika. Saka imi kudzwa kwamaita inga kuchikudza ina kuchikupindura semaudziro amaitwa saka you supposed to listen. Hausi kundipindura uri kundibvunza handiti. Saka uchindibvunza ndiri kuti inini chirega ndiunze musikana uyu umubvunze mubvunzo. Hati iwe wakati hauvazivi here apa. Iwe ndozomataura. Iwe wauzwa haya handitika. Because you are not there. Wanga usipo pakaitwa zvinhu izvi. Handitika. So inini ndiri kuti mukuitwa kwechinhu kana chinhu chichiitwa hakuna chinhu chinoitwa munhu aitaura kuti inini ndakarepwa ndakanzerera pamubhedha ndakazonzi so ndakada so hakuna chinonzi repe yakadaro. And hakuna munhu anonzi anorara nevakadzi 7 at the same time even zvakanzi munhu ane mishonga kana anonzi anzi vanorepa vachitora vanhu ukadzi chichichi vanhu vaushubhi vana vatori 3 kana 4 kana 5 handitika zvichira kuti izvo zvakwanisa zvaani tenderoka zvaane kodzero chaiyo but imi mukapuruka kuti ndakaromba ndakazodii mune proof here kuti ndakaromba because the moment ndanditaura vanhu tofesa kuti ndakaromba here ene ndine chirwere how do you know ndakamborana newe here. Aiwa chirwere unacho wakapa tine
tine inzwa tera unzwe ka Oscar tera unzwe panyaya yechirwere tine mwana watakanisa hospital nezuro akaenda nemupurisa ari pano wanicha edha palive handika mwana yakanobuda negative but last month mwana yakambenge atorwa akabuda negative handitika akaenda nemupurisa Oscar usati manyire zvako because uchadzikama usati manyire zvako because uchadzikama handika baba atakwa vapinda papi apa ndiri kutokusvibisa because taura nevasikana ava iwewe sangana nevasikana ava uri kurambisa nevasikana ava uri kurambirei makandibvisa mugrupu renyu ndakapinda mugrupu ndisandaya kumedia ndakapinda mugrupu mukataurwa nyaya kunzi tauro tahope chichichi ndikati kune madzimai ini madzimai muri kuenda kunochandikwa munhu uyu ari kunzi mukandidzura mugrupu renyu imini handika makandidzura mugrupu renyu rewhatsapp right mira mavictims ako ari kufona your victims are calling bata wakadaro your victims are calling bata wakadaro uri rapist wakarepa vanhu uchida usingadi wakabuda pavidhio iwewe ushoranzi kwanzi musikana mundevere nawo wakutaura zvoumwe kuti hanzi babataku waziva sewakusiya mundevere hanti wakusiya mundevere wakuenda kune umwe wakwabataku wakabuda pavidhio chichinyaiwo kuti hanzi tinenge tawirira unotenda vanhu vangani iwewe unotenda vanhu vangani wakarara nawo evidence iripo machasi ndinawo awaitaura nemusikana uyo haisi namba yako here haisi namba yako here iyi 061 342 7033 haisi namba yako here ndati haisi namba yako here Oscar tera unzwe vanhu vari kufona uri kutovharidzira vanhu vari kufona mavictims ako acalling right now sangana nemavictims ako ende uchafa zvakaipa mira uone Oscar mira uone wakabata chibharo ungada kuzama kuzvirikwadza kana kuti iwewe hausi muprofita uri n'anga iwewe wakaromba unoshanda kusoro wegora hausi muprofita iwewe you are not a prophet you are a prophet wokushandira vanhu panyama hausi muprofeti iwewe hausi muprofeti mira uri bully you are a bully even family yako iwe told me kuti uri bully unoshungurudza mukadzi wako iwewe iwewe Oscar uri rapist you are a rapist Oscar ende hausi kuzooperator pasocial media you are not going to operate ende uchasungwa uchida usingadi you are not chero kati get out chero kati kudii uchasungwa uchida usingadi uchasungwa ende hausi kuzooperator ende uende kumasoko kono kwaunoitira ko uchaona kune hondo dzakakumirirako uende kumasowe uchaona wakufunda kangwareyo unobatawo nevamujirira navo uri who are you upawo nevamujirwere une chirwere bring your test bring your HIV test pamedia bring your test I'm challenging you bring your test wakapa mwana chirwere iwe bring your test iwe I'm challenging you hauna kungwara Oscar uri muroyi iwe Oscar you are a witch iwe wakaromba uruchesa musoro wegora iwewe pasowe unoti vanhu vakamira panze uri kurara nevanhu mumba sowe rekumajuwani masocial iwe munhu womurume akamubvisa sari remukadzi kupi iwewe munhu wechirume unobvisa sari rechikadzi pakuti chii iwewe who are you unobvisa sari chero kwadokta uri dokta iwewe unobvisa sari rechikadzi iwewe uri chii unobvisa sari kumunhukadzi uri ani iwe unobvisa sari kumunhukadzi sei iwe nevakakusaraunda mondi nemarapist akakusaraunda ese we are coming for you pasocial media you are not going to operate you are not going to operate I'm promising you this nokutokuzwa dai namwari wandinonamata inini unobvisisa vakadzi vabhuruka vachibvisa sare kune murume anocheka vanhu masare here uchingomisa zifesi rinenge manyoka kaunganzwa bandikiri izwai mondi dzese dzaungana guys mondi dzese dzauya honai vanhu vese vekuromba vauya maprofita ese enhemaungana hamuchashandiri vanhu tati business closed rakati business ravamushakaiti business closed hamushandire munhu futi mbwa dzevanhu muri mbwa dzevanhu hamushandire futi vanhu ndati business closed maunganaka business closed dzamakadya dzakakwana maprofita enhema imini mafake prophet dzamakadya dzakakwana mbwa dzevanhu dzamakadya dzakakwana hamushandire futi munhu ndati hamushandire futi munhu moda kuchecheudzwa imini muchachecheudzwa kumarendi yuko kwamunopindira kwamuchachecheudzwa sangano roda kupiswa sowe roda kupiswa iroro sowe iro vago to make sure kuti is bent down dzamakadya dzemarema dzakakwana muri mbwa dzevanhu varoyi johani masiva chishanu varoyi kusvibisa chechi
muchirepa vanhu kutoita combination yevarume kuungana muri varume kukuzirana munhu achirepa vanhu mbwa dzevanhu munotisa sei varoi misoro yemagora taifumura nhasi taifumura misoro yemagora taifumura misoro yemagora nhasi taifumura pana chamoda kunzwa kuti kudiko mugadzwa yezvakaungana idzi komdown nekuita sei hatina time vanhu avatoungana vanhu ava vatoungana maprofita esangani pavhidhio kuya kuzobvara nyaya dzavo panapa hapasi yacho nehondo iyi this is now war we give you war you bring war we give you war muri mugadzi vanhu misoro yemagora mune zvamunoita ini hamucharepi futi munhu ende hamuna chamari yamuchadya you affect period you affect period mahure evanhu mahure chirume ruma muchibatana nevanhu kufamba muchibatana nevanhu pese pese vamasvika pese munosvika muchibvisa mabhurugwa evana evanhu pese munenge muchibvisa mabhurugwa evana evanhu mushandira munocheka sere muri vanhu vevarume imi munocheka sere 200 wakamupa evidence tinayo and we are coming for you chero mukati hure chero mukati chii but we are coming for you hatifambe tichivakurisa vanhu mabhurugwa hatikururisi vanhu mabhurugwa chero mukati chii kana tikudii we are coming for you and business closed motinooperatora kumozambique kana kunigeria kana tikupi ndati kunokwa musouth africa hamuoperati you never come tina uyai kujobek uyai kupretoria muoperate uko come to pretoria and operate kana mune nharo uyai kupretoria uko uyai dzokai kupretoria come to pretoria and operate takumirirai kunoko dzokai kupretoria kana mune nharo come back to pretoria muone kuti muenda musina magarai and uyai kupretoria munoti maita gumbo umwe nomasina gumbo umwe nomwe ane buri rake mugumbo rekuti uyai kupretoria uko uyai kupretoria kana iko kudurban hamufi futi makakupinda hamupindi kurepa vana evanhu hamunyari basa rekutora maspems evana evanhu basa rekutora zvinhu zvevakadzi kuchida kunotengesa hamunyari madzibaba tivane madzibaba kushandira nyama kune sowe rekuti munopinda pakavanzika sowe rekumadhivani masa rinoshandirwa vanhu papublic hamushandiri vanhu muzvimba zvamunenge munazvo mese muri mbavha muri mahure muri varoi vevanhu mose muri marepist mbavha mese ipapachira mukaita 10 muri marepist mese and hamuna zvamunondiita uyai kupretoria tikudhurei magaro uyai kupretoria tikudhurei mwana megaro rake uyai kupretoria mudzokere musina garo 11 uyai kupretoria mudzokere musina garo 11 uyai kupretoria mudzokere musina garo 11 mbwa dzevanhu muri varoi vevanhu basa rekurepa vana evanhu hamunyari uyai kupretoria and asendapedza neni ndinoda kuvingai 1 by 1 cheke chipostai ndinoda business masocialite please share life socialite please take all the video share all the video play them and share on your pages fambai nemembavha idzi fambai nemarepista ekusvika zvanaka fambai nawo marepista ende musamira ende musasiye tiri kufamba navo enda tisi kumira marepista postai kusvika zvanaka ndoda kupai ndiri kutsvagirai vese vangwani video ndiri kutsvagirai 1 by 1 ndichaunza everyday chake chipostai kusvikira muna December kusvika December ndichake ndichikuposta hamuna business muSA hamuchaiti business imimi muSA hamuite business majera kudya dzemareba kudya maprofita ndatimairasa maprofita enhema we are coming for you maprofits of mafake prophets we are coming for you and atisi kudzora tsvimbo we are coming for you maprophets effect we are coming for you and atisi kudzora tsvimbo we are coming for you iyatovehonokai fire for fire umwene ndichakupedzerai maprofita emimi ndichakupedzerai maprofita enhema mahure evanhu kurepa vanhu hamunaonasikana ini dei vana venyu vakarepiwa times 10 dei vana venyu vakabvarugwa nokuti ndozvamuri kuita muri kurepa mumwe vanhu hamusi kufungira mwana vevamwe vanhu mbwa dzevanhu Oscar uri musatanyoko wemunhu mbwa yemunhu Oscar uri gudo remunhu maprofita ese arapa muri mbwa imini mbwa dzevanhu uyai kupretoria tikupedzerei masports uyai kupretoria tikupedzerei masports uyai kupretoria tikupedzerei masports ndati hamuchaoperati mabhishu evanhu hamuchaoperati pasocial media hakuna munhu anokumaketa pasocial media achakumaketa pasocial media ndada kumuona ini hakuna munhu achakumaketa pasocial media ndati hakuna inini SIS MELLY diaries visazicult SIS MELLY diaries visazimasatanist varoi ndiri 1 ndakadai hamuna ipi kana muri vaprofita chokwadi mini ndiitei chimkuyu kana muri vaprofita venhema veshuwa ndiitei chimkuyu right now ndiome I'm challenging you itei kuti ndipfute kana muri vaprofita chokwadi ndipfutisei moto izvozvo
itai kuti ndifute kana muri vaprofita vechokwadi ndifutisei itai kuti ndifute itai kuti ndifute ndati muri vaprofita vekunyapa kana muri vaprofita vechokwadi itai kuti ndifute right now ndifutisei tunyedzai moto vaprofita vabhari vaprofita vabhari fake prophets ndiitai chimkuyu biltong right now kana muri vaprofita vechokwadi I'm challenging you ndiitai chimkuyu kana muri vaprofita vechokwadi imi maprofita enhema hamuna guys don't go Oscar nemaminyenzi ake Oscar nekambani yake vese hatimaona impavha vanosisa musoro wegora guys vakaenda kunoromba kumozambiki vanava musoro wemagora nerimushanda musaenda kusowa rinonzi kwajohani masowe ndishamire kwa Oscar ini ndichakupai nevamwe vake vese vadzoba nofamba navo hamuende kumasowe kwake ndati ndichavaposta everyday kusvikira vati baba nemuridzo ndichavaposta everyday kusvikira vati baba nemuridzo handina calm down don't tell me to calm down guys because mbavha idzi dziri kuti advantage of vana ndine mwana musikana hamuna zvamunohwa zvamunotaura tikudiko zvokuti vari kuti hurere yatove kutukana hapana zvokuteererana pano yatove fire for fire zvokuchateerera mumwe hapana zvokuteerera ndirigira mvura yekumwa ndichambomwa ndifambe nevanhu ava uya nemvura ndimwe ndifambe nevanhu ava mbwa dzevanhu maprofita efeki hakuna calm down kushandira vanhu kushandira igo dzenyu pa vanhu zvirwere une aids Oscar uri kuspreada aids Oscar you are spreading aids iwewe ndati ndiite chimukui maprofita enyu kana muri vechokwadi ndiomesei ndifutidzei izvozvi ndifutidzei muri vefeki mimi hamune zvomunoshandisa vanhu imimi ndifutidzei right now ndipe mvura ndipotomwa ndifambe nevanhu ndifutidzei mbuga dzevanhu varoyi makaya muri nezvibhasikiti makanoromba kumozambiki kuti mutiudze vanhu nyaya dzavanhu sika makanoro apa zvinozikamwa hapana mirani kumwira mvura ndikudzoka ndakadzakwa nemweya mutsvene handina kudhakwa nemweya wenyama ndakadzakwa nemweya mutsvene kuita basa rekuenda kumozambiki kunoromba kumozambiki kuti muuye murepe vana vevanhu musoro wegora wamuri kumashandisa ndati nezara jesu by fire in the name of Jesus fire mwari pisai mbavha moti idzi varoyi mwari pisai mbavha idzi pisai mbavha mwari in the name of Jesus fire maprofita efeki maprofita abhari kubhadhara ndobhadhara wakadiwe wakatarisa ndobhadharwa nani iwe wakatarisa nokuna unibhadhara ndianokuziva iwe handibhadhabhu ndinomirira justice ndomirira chokwadi handibhadhabhu iwe Oscar huna mari yekuti ungandibhadhara iwewo kwati munhu akandibhadhara kunzoko ndine mari inokwanira inini haundibhadhari dzokaiko munogotizei ngavadzoke munogotizei fire for fire musiyana nesystem comment section yekuti anzi calm down pafire munoti calm down pafire pa maprofita ari kutaura kuti uri hure iwe watumwa moti kwanzi calm down muda kuhwa zvakutaura yateve fire hapana you talk over omunye pesi kwomunye zvichida zvakadaro omunye kwesi kwomunye guys tingasekerera mbavha idzi mondi idzi ende vari mucomment section varimo because live ichitanga vanga vari mucomment section Oscar zvarongwa zvinhu zvine zvikomera izvi we will deal with you all handisati ndapedza newe Oscar handisati ndapedza newe Oscar ndati ndichakuposta everyday Oscar ndati iwewe I'm going to make you my assignment Oscar and your minions Oscar namwe varoyi vako vakakomberedza vaona pababhaka you are my assignment for what you did for those girls for those ladies ndichati nedzimba dzawakapedza dzevakadzi vanhu waibva kumasowe ndati inini I'm going to stand for them ndichamira in the gap uri kutemba kuti anzi inai mapurisa because you know kuti vese vakarepa vakageza hapana rape kit handiti hapana rape kit that's why uri kutemba kuti anzi inai mapurisa because vese vakaosha mapendi vakageza handika uri kuti anzi Oscar ndokubhedhera pano Oscar guys mubati masvika kudai mundipe ndiri kukupai kusvika November muchaona zvichaitika ndiri kupai hati ndi Oscar uyu nemaminye ndatika ndiri kupai hatina kupusa guys pane zvatakatorongawo kuseri uku hatina kupusa ndatiri kusvika November shiri ine muriro wayo hanomuzana iregi shiri ine muriro wayo hairegi hatimaona ndati mira muchaona henyu mirai muone ndida kuti azotaura zvari kutaura izvi guys zvaiko zvino ari kubhesa knowing kuti vese vanhu vakabata chibharo vakaenda kunogeza hapana munhu hapana rape kit hapana evidence vakati varepa vakaenda kumba kanogeza mapenjero akanowacha hanimona that's why he is doing this that's why he is saying this but ndati ndine surprise for you guys imi chimirai because Oscar ari palife handichakuudzi maplans
imi chimbirai makadaro muone uyu I'm going to make him my assignment kusvikira Jesu inandimiri nyaya sina basa guys handisi kuretera kusvikira fambira nyaya dzisina nebasa rese ini ndinomirira ndiri voice revanhu ndinomiririra vanhu ndova ndinomiririra vanhu handimuzivi Oscar vanhu ava vese vandivazivi hatimaona so imi makatisa guys mufunga pana anganditenga pakandigona anenge andipa mari anganditenga imi makatarisa anganditenga ini anenge andipa mari ndiani ye angandigona ndiani usangoshore vanhu because munoona vanhu pasocial media anganditenga apa ndiani anganditenga akati mari ndogona kuvatenga chero iwe Oscar iwo ndaida mari guys nyaya iyi was so simple Oscar uyu knew akaramba kati yaitaure kuseri Oscar said to me ndifonere itaure kuseri ndakaramba mukuru wavo akati mupinze mugroup tisolve ndakaramba ndikati nyaya ngaidzokere kulife kwayakatangira kutozoti handitengwe zvikanzi ngataura nemulaife ndikati tichinotaura chinotaurwa namulaife zvikanzi iye Oscar zvikanzi ngaitaurira kuseri ndikati tichinotaura kuseri nyaya yakatangira palife nyaya inoenda kulife handitengwe zvokumhanya handitengwe on the expense of mwana musikana akarepo ndinaye mwana musikana ini ndotengwa ndodya mari yako mangwana nofuma akarepo ashakiro and then what tine mupurisa 10 maposa I can add tine mupurisa akaenda kukliniki one of the girls akapa mwana chirwere guys tine doctors nikikiri bepa rekukliniki riya tine bepa rekukliniki akapa munhu chirwere imi miraikani ndakuze pane zvichaitika pamberi apo musiye akadaro pane zvichaitika pamberi apo dena ndiri padhuze Oscar ndakuruma inini nhasi dena ndiri padhuze ndakubvambura mambura denda kuruma nhasi Oscar dena ndiri padhuze iwewe ndopawaitoona kuti kuna mwakadzi zvibhiringindi zvipembenene dena ndiri padhuze newe Oscar iwe nhasi ndaikuruma vaizongondikutsirana inoti makawanda but ndaikudhura gara ndaikudhura uyai kupretoria miraiti Edem mupurisa watinaye mumunzwe tine police officer watinaye ari kubatsira nenyaya ishi guys tinaye Oscar must fall ndochokwadi guys nyorai mcomment section kuti Oscar must fall deongari mudhebhe ndaikuruma inini kukudambura svedero svada ndairidhonza kuridhonza svada kuridambura svedera iro ukaifamba ukadzokera kumba ukarembedza 1 iwe dera ndiri padhuze da kutotitira zvosina nebasa rese panapa toya panapa da kutotingwa kuti hure remunhu watengwa kutengwa inini ndatengwa alright mira ndimbo vasikana vari kunetsekana kuda kufona let me call them kwai chiko na Madzibaba ndinhingirikiri vari kundivo mukuru wavo vari palive vese nevakuru vacho varipo palive apa ndaikuruma svadota basa rekusora uchirepa vana vevanhu manzwaka ndo maprofita enyu anovesera danzi vahure evanhu mahure ndo maprofita amunenge muchienda kunoshandirwa nawayo mamanzwaka ndo maprofita enyu muende Madzibaba kwa Oscar muende kwa Oscar munoshandirwa muchaona kuti muchadzoka kwamakanyorowa kuzasuku maripwa na Oscar muende ndo maprofita enyu iwayo ndo maprofita vamaona nandisi profita iyi ndo maprofita enyu amanzwa ndo maprofita enyu amanzwa achitaura kuti hure iri kutseke hauna zvanoti wakatengwa kutseke hure ndo maprofita enyu amunoenda kunokiwa live kunosvika uko chitanzi tikushandirwa vanhu vasina hunhu vakadai sapa vanhu vasina kana hunhu at least titori mahure ari nani ari mudzimba dzavo kwaiwono tamufamba tichirepa vanhu here naimi vari panapa munotifolowa takambokurepa iwo here bata vakadaro dia varume vari panapa vese munotifolowa pane watakambotikurura bhurugwa tikucheke masara here kuzasi varume vari pana comment section umu tinofolowa narume wakawanda takambokubvisai mabhurugwa here kuti hatikuchekei saka tisipo at least tiri mahure asingabvisi varume mabhurugwa ko iro hure iri rinofamba tichibvisa vakadzi mabhurugwa tanzi yandikuchekei sare ari munhu wechirume sare rakambochekwa nemunhu wechirume kupi yesi dia ndaona uchifuna ida taurako tete ndiri pano taura ndiri pano SIS MELLY Oscar uyu kana aripo palive Oscar aripo kuvhisisa bhurugwa 3 times achiti anovhisa masari Oscar sambofa uya nyika yese achinyepa Oscar imhondi sise mukadzi mudevera da kutaura nemi futi SIS MELLY uyu ngauye taurai Oscar must fall taurai uyu Madzibaba Oscar anofanira kufira mujere chaiko akasura munhu ari wrong muterere chaiko akachigara achizviita zvinhu izvo akatogumba
akadzashandi nekuti akasvura mudhevere chaiko akatobvaisa zvatokumuka kwa iwewe 3 times uchibiswa mabhurugwa zvakafamba sekuti ubise 3 times mabhurugwa akandipa nhombo kuti ndibate nhombo papa ndabata nhombo iyeyo handichazivi kuti chii chaitika ndofunga nhombo iyeyo ndeyekudhonga vanhu kuti usingaoni kuti chii chinoitika pfungwa dzako dzinde saka uri kuda kuti munhu akakuita katatu uyu akakuita ka3 pachino ana kundiisa nhombo iyeyo akandipa kuti ndibate nemaoko iye akatopundisa chinhu chake akandikwira ari muchagamakati manje akatoswira munhu ari wrong kangani wakaitwa kangani iwe naoscar sisimeli saka zvinhu zvake zvichifumuka nhasi nekuti akarepa munhu asiriye ende oscar kana aripo asati ati one oscar hambofa sisimeli oscar charohwa nestroke sisimeli oscar achakonfesa nyika yese zvaanoita kuti who is he as really is a fake prophet is a devil worshipper inini chaiko aida kundibvisa masari but ngirozi yangu yandaifamba nayo yakaramba 3 times kuti visa bhurugwa kukwira pambhedha hanzi akataura 3 times kuti bvisa bhurugwa akataura 3 times kuti bvisa bhurugwa 3 mandevera aya guys remember havanyatsogona chiona hanzi akataura 3 times ukaramba ndikaramba pandakaramba ndipo pandakazomudza kuti aiwa seiko madzibaba dai manditi ndiende kunotsvaga wangu munhu wechikadzi ndiyachandibvisa masari iwawo then ndozofonerai momupa direction kuti andibvise sei but pandakabuda padho angasina mufaro kuti waindabuda asina kukwira pambhedha ndakabuda ndisina mufaro vanhu vanga vari panze vakati ende watoudzwa nyaya dzako ndosaka wabuda mukati usina mufaro liki they didn't know kuti ini ndabuda mukati ndashaka namufaro nemari yangu yaenda nekuda kukwirwa pamusoro pemari yangu namadzibaba Oscar wambokatevera munin'ina wangu uyu wandinoshanda naye mukolegi wangu uyu ivo vakazoita musikanzwa yake yese iyoyo imbwa yemunhu iyo manje akakwira munhu ari wrong touch us by mistake you die by correction touch us by mistake you die by correction ndati ngaadzoke kupretoria mira kupretoria takamumirira achingosva pretoria ngaadzoke kupretoria ndati kupretoria munongondirovera phone call ndodonapo pretoria takamumirira kune timu rakamirira ngavadzoke kupretoria vana ngakauye kupretoria uyai kujobek imi uyai kujobek ko mundevere aripi akaitwawo ndevere uyu pano uyu uya phone yake tukushandisa paFacebook live ini tukushandisa ipo call ngataure pafoni yako ipapo mundevere munin'ina chii chakaitika mubaba vasoti takuda kuti tovafumura zvokutoenderera mberi hatisitombombomira zunhu ravo rakamira sei fumura pandabuda papa inini ndakasvika kuti ndiende kupolisi but ndobva ndikati rakandiudze koliki yangu ndobva ndaudza koliki yangu ende chinhu ichi ichocho hachine kundibata bho ndobva ndafonera namai vangu kumusha mai vangu anonamata zvisingaiti mai vangu vakati munhu uyu is going down hapana pakuti achaenda kupi zvinhu zvakachashandi nokunosungisa kuti ndikuenda kunovhura police case nekuti atomirira mamari results kuchipatara aiwa tikuzviziva zvese akapusa ari kwada angwara ari kwandisa ndisina kutaura zvakawanda akangwara ari kwada takapusa musiyei akadaro handari kuti ari kwada takapusa musiyei handiti takamirira mazaso edu muregei akadaro ko zunhu rake rakaita sei kweiwe taura chiwe zunhu rake rakamira sei kadore kuti zunhu rake rakamira sei ane chinhu chakakurisa chidema kana chitsvuku black chiri kutoita seblack mamba chaiko Madzibaba Oscar kwai une mhungu iwe Oscar kana uchiti vanhu vari kunyepa mira baby kana uchiti vanhu vari kunyepa iwe Oscar uya
here sidema uya padaiva come and prove us wrong aiwa guys atika come and you must come here and prove us wrong tobva takumaregera ngauya aburise zvinhu rake tiona kuti harisire black here zirefu ngauya aburise guys munhu ngaazviprove munhu ngauya azviprove apa prove kana chiti kuvanhu vari kunyepera ava handika uya pano wakaona pendi yake ngaapfeka hey baby hello dear wakaona pendi yanga akapfeka kuti ndeyerudzi wakaona pendi yake pendi handina kuiona but akanga apfeka chi short regrey mukati mudzimai mukadzi waoscar ana shoti regrey here haana shoti regrey here come iwe osa come and prove to us kuti ava vanhu vari kunyepa uya utiprove uburitse apa padai vanhu vese vanyatsokuona kuti vanhu havari kunyepa here kuti harisire break here ziombe uya ngawi uya ari mucomment section baya ed apa ndikued baya ed apa nokuti kumufundira tizooni chinuka ngauya joine live apa tinyatsoona ngauya joine live tinyatsokuona kuti vanhu vari kumunyepera tokubira regerero tochenisa zita rake otherwise tafambane uya ukurire bhuruga rako utaridze kuti zvinhu rako riri mukati harisire black here zidema uya uprove black mamba uya ngadzoke paonline ndiripo nditaura chindinzwa chipindura habodzoki ari kunyepa danzi kwainini ndabhadharwa inini ndanzina kunzi ndabhadharwa inini manje ndobva ndabhadharwa inini kuti ndimitire live Oscar for the why ane chii Oscar kunzi kwayanganzi anobhadharwa we are going to destroy that sangano period. That is where we are going to destroy it period. uri muroi period Oscar uringanga iwewe hiding behind ione nevanhu vese vari muvideo guys video makariona ndikukumbirawo kuinbox kwangu provide vanhu vese vari kuseri vamakaona everywhere vanhu wakaona ari pavideo yaya ndokumbirawo ndipe picture rake give me their profiles ndipewo maprofiles avo ndipewo zvamunoziva about them takuda kunyatsofamba navo kana une waunoziva ndichaposta futi video soon after this kana une wauri kuziva ari muvideo nokuti ndicho chikwata chake icho chiya ndo vari kurepa vanhu vese ndo chikwata chake hanzi peona faina kuseri aiwa mira tichakanda video ndokumbira mundipe profile yemumwe nemwe ari muvideo zvikuru sei aireverera ari pasaidi uyu ndipeiwo profile ndati tichafamba navo kusvikira December hakuna munhu achaenda kwababa kwa Oscar hasi Madzibaba atidi kuti Madzibaba indai kuna navo Madzibaba vasati vave nescandal idzi uyu ane scandal chero chinzi kuvengwa ungavengwa nevanhu vekunzvimbo dzakasiyana-siyana kuti wadi uyu Oscar uyu hausi kuzo-operata you are not going to operate uchatombodla yemarema yawakatora iyoyo ndoyauchadla iyoyo ndati everyday ndichimukamba kuseni ndione ngoti pamuromo pangu Oscar musi wandenge ndisina content chete ndiri kuuya nezita rako Oscar musi wandenge ndarasikigwa necontent chete I am coming back with your name Oscar zvatofumuka so ende isu tinofumura kumareni yuko unoshandira ka chimira uone anti kune mazulu ini ndozana nemazulu ariko kwamashuko nekunhingikiri kwamashu nekumlazi haupashandiri ndati hauchapashandiri Oscar mochinja sangano pamareni hiu hamuchapashandiri kosi kune timu rangu rakatoipa ikokuya hamuchapashandiri sangano muchabva paya muri kusvibisa muri kudzingisa vanhu muno South Africa muri kusvibisa masita edu panapa everyday chisowapo zvekurepa vanhu masowe kurepa vanhu Baba Tensen ndatovaudza palife kuti Baba Tensen stay our clearance from these evil men. Stay clearance from these evil men Baba Tensen. Kana mashaya endorsement uyai ndikutsvagire endorsement ichakubatsira kuti mwane mari vamuchipiwa nembavha idzi. Baba Tensen manga makura zvakanaka muchizvitira brand renyu zvakanaka musasvibisirwe mune mwana musikana Baba Tensen munogara muchitaura nyaya dzevana venyu mune vana vasikana mwana wenyu akafuma akarepwa ndizvo here izvi
zvamunozotaura izvi ndidzo here zvamunozotaura izvi stay clear and sabatens and save your brand kune dzimwe mari dzekuchero uchidzidaka unoti rega ndisiduruke because dzinondiita take down, you go down with them, your name will go in the drain with them. Unasuduruka omira paside. Ndati Madzibaba Oscar uya kuJobek. Uya kuJobek Madzibaba Oscar. Uya kuJobek. Induka kuJobek ndoda tunyaso ndona face yangu. Toda kunyaso ndona face yangu ina nditi zvokushikirwa. Zvokusura zvokuti usafunga kuti ini ndoda zvokuseka kwekamera chiteka. Ini ndino ndati uya kuJobek. Uona kuti ndikunyepa here. Uya kuJobek. Uona kuti ndikunyepa here kuti ndinosvika pasowe penyu ipapo. Uya kuJobek. Pauri kushandira uno ndosvikapo. Uya ina nditi zvongotara zvongolauda mufoni chingo. Uya kuJobek. Uya kuJobek. Uno tati shikere ipapo ndisvikere ipapo ndoda kusvikira ipapo netimu rangu. Uya ipapo mira uone. Iwe ndikaendoka uri murumeka unogona kundiuraya. Antika tikaendeka unogona kundiuraya saka inichaya netimu rangu. Timu rangu sort you out. Then report. Uchazokuona kuti ndevaya mai vaya. Ndova ndikunisota out. Ndichake ndiripo. Uya kuJobek. Uya iro zimungu rako neblack rakasviba rutoro iro roda kuguriwa. Roda kuguriwa simungu rako iroro rinokufamba richingopinda muvana vevanhu chipaona vevanhu zvirwere. Ndakuchanda ndatikana uchiti unyeperwa kunzi zvirwere. Uya neripoti yako apa. Uya tise ripoti yemwana uya apa. Tise ripoti yako apa todzima masitaka emwana uya. Handiona muziva. Uya neripoti yako iwe yekwa doctor uya nayo. Uya neripoti yako yekwa doctor iwe uya nayo. Mwe mwana uya tinayo. If the worst comes to the worst tinoisa baba kana kavhuma. Tinoikanda pasi media because this time iwona kudhara. So tinayo kudhara. Uya. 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 Kurombera chinhu chemubhurugwa naini. Kuenda kunorombera musoro wemagora kuti arepe vana vevanhu. Kurombera. Guys, Shinurai, wake up. Wake up, guys. Wake up. Murukutabwa 10 nya kwa mnige mchenda huko. Animaona. Murukutabwa 10 nya. Kusoweko kwa murukuenda huko. Mukaona chete kumasowe mango nzipinda murumu muri wega. Jowani masowe chishanu guys inoshandira vanhu pachekerere. Andi murukuzwa. Anonzi Oscar Makoni. Oscar Makoni. Mukaona mende kwa masowe chishanu. Munofanga kushandirwa pajekerere guys. Pakazara vanhu. Haunzi pinda muchirumu mune mbedha. Mbedha ndewe chii pa unoshandirwa. Ndewe chii. Kune ng'anga dziri kurepa vanhu. Kune muporofita takamboya pane mwakamboya pane nyaya ng'anga ya munoiziva. Amudzigwitika ifonera pano pa live. Munoiziva ipi. Same style idzo dzidzi. Akanoromba Mozambique ndo pakanorombo. Oscar uchingomisa face. Ndo pakanorombo Oscar. Manje social media guys. Social media Oscar must fall. Ndichakupa ikanda picture yake. Socialite rega ndakona vakazara mu comment section. Please take this picture, circulate it and the video. I'm giving you the authority. It's justice for this girl child. It's justice for this girl child. And spread it. Metro, Mangwana, you are going to be there because evidence denied. Antiga. Evidence denied. Mangwana Chafuma Chukandra, Quest of Buddha, Oscar. Tichaona kuti achasara kamira ndiani isinewe. I've got nothing to lose. Ina nda business and don't itari kuti ndandina munhu andarepa. Andukwa handina munhu andarepa. Anduona. Handina munhu andatorera mari kana kuti andarepa. Iwo tora mari dzevanhu uchirepa vanhu. Saka kuti who is going to be the last man standing? Because I've got nothing to lose. Ini ndo basa rangu. Ndo basa pa ino history side yaso yangu and I will dedicate my time especially when it comes to nya dzekurepa vakadzi dzekurepa varume dzekushungurudzwa kwevakadzi mudzimba dzevana ndinenge ndakatomira kunge chisuru chemuhovhorosi kumira kuti twikunge mweya wetsvina ndinenge nditoripo ndinenge ndakatomira regaitinzwe but tine mamwe mapepa takamirira guys ina ndina kukudzai evidence zvese because pa life I knew kuti he was going to be there because ndandotaura mu group kuti takwenda ku life. I knew he was going to be there. Saka ndakutaura information yese. Zvimwe mutazozviona pambera tizokudzai. Chazokudzai pambera. Chakudzai kumberuko. Mbomira ichimbo. Kubva nhasi guys kana ukaita ukaye unzi wabatwa chibharo anditika ukanzi wabata chibharo, there are some other things
zvamunofanira kuziva. Musanyarare. Andi maona. Musanyarare guys. Don't keep quiet. Anditi, don't keep quiet. Kana mabata chirwa. I know kuti society inonetsa, inokujaja, inodi. Musanyarare. 2, don't go and wash mapants amunenge makapfeka. Musapukute zviya. Uchibva pawabatirwa ipapo, please go straight to the police. Uwakadaro inobatsira mangwana inonzi rape kit iyoyo kuti vatore zviri mauri vakwanise kuti vaone kuti poitwa sei. Hati muri kunzwa? Musatyiswe nekuvhunduka vanhu vanenge vachikudza kuti wazorepwa sei wazodi. Vanhu vanongotaura guys. Vanhu vanongotaura. Iwewe mira inde kukliniki ipapo. Vanhu vakarepwa Saturday, vamwe vakarepwa rino, vamwe vakarepwa rini. Tine wani mwana aenda nhasi. Vamwe vakarepwa kuZimbabwe, that is last year muna December, vamwe muna June. Andiona, vamwe kuna na Machuku. Andimazviona. Vanhu vakaramba vakanyara kuti ziva chitya. Andimona, vazobuda nemwana 1 akarepwa Saturday. Ndiye azoburitsa. Saka musingazive kuti zvinhu zverepo zvinosenda sei kana ndoda kutuguta kudedzerai munhikiri uyu mu-SPCA uyu mupurisa muno mu-SA asi ndiyo kumusha uko. Kwete zvokunyeba munhu akakusvaribwa muno kakurira muno. Baba iwa Madzibaba nhikiri anonzi Oscar uyu aitombofamba neumwe ainzi Madzibaba Moziso. Animaona akatiza kune rimwe sangano rakatiza asi yaamitisa. Animaona iye Oscar aimbofamba naMozi ndati Oscar ndichafamba newe. Ausati watanga Oscar nyaya dzako ndichadzipiwa ende ndichafamba nadzo. Handikuzivi kai asi nyaya dzako change ndichidzaura inini. Andiona waifamba neanonzi Madzibaba Mozi. Animaona akatiza musangano rimwe raipinda asi yaamitisa musangano imomo. Tinemi information yenyu chaiyo singaiti iri zibaba rokuipa iyi ndodiko ndisingadi kuti mastay vanhu vari kundipa information abude. Inooneka ndikadai sorobvisa iri zibaba rokuipa iri si Oscar but chiyatsoriposta zvakanaka iri chiyatsoriposta zvakanaka iri zibaba iri simwe zimunhu rakadai so richitsikirira vana vadikiro riri zimunhu rakadai iri nefesi isina kana odha yakabvakanyuka richitsikirira vana iri ndozimunhu racho irori iri mariwonaka ndichariposta zvakanaka kuti munyatsokuriona chaiko. Thank you Doi. Thank you Doi. Right. Hello dear. Hello. Diri right muri sai? Diri right. Apo I think nyaya iyo yamauya nayo Madzibaba Oscar iyo tese tatagara kuti tinyasoinzwe kuti zviri kunyatsofamba sei bhozi tine hagadzidzi dzedu dzinenge dzakakanganiswa ikoko, tine vakadzi wedu chaiyo vamwe havatauri mudzimba kako asi fungidziro dzinenge dziripo kuti pane zvezvichiitika. So kufunga kwangu ndiri kuda kuti tinyasoitendeko kuti ivo Madzibaba Oscar kana vachikwanisa kuzvibuditsa zita ravo pachena wasina chitadzo chaunenge wakaita waifanira kuti wanyasoita live yakanaka nemi ivo vachitaura umbohwa. Yes. Wakauya kwamuri wachitaura umbohwa hwavo. Yes. Isusu tiri pasaidi takaisa nzive dzedu tichinzwa. Amen. Nekuda kwekuti vamwe varikuda kuti vabvunzawo kuti zvakamboitika kupi zvekuti pacheche yechishanu tinonovaka imba kana kunotsvaga pekuti tinenge tichiisa munhu mune mubhedha then pachiitwa maprivacy anenge akadaro. So tatiri kutarisira kuti zvamaitanga nyaya iyi yanga mamatigonera zisingaite hameno kuti munokwanisa here kuti mubate futi Madzibaba Oscar semunhu waMwari wanofanira kuti wadzoke wataure wapupure chokwadi chavo pavanhu nekuda kwokuti hakusi kurengwa kana kuti titi munyama kwete asi kuda kuti vanhu havasikana vakataura kana kuri kuvawengawo kwacho tofanira kuzviona izvozvo kuzongorora kuti kukuengana bhozi masocial media ofese vamwe vanhu vanogona kuenga munhu vanogona kutaura chokwadi asi tinoda kuti nyaya iyi inyatsota
inyatsodzoke paground itaurwe zvakanaka munhu wese achinyatsoinzwa umwe neumwe achitaura mafacts ake nekuda kwokuti hakuna munhu angawengwe kuti ngotangirwa ipapo nekuda kwokuti makamboita nyaya iyi mukataura kuti mukavabvunza Madzibaba Oscar vakati tati kwakari kuJoburg here tikapiwa pekushandira vanhu tikadii pane chimukuku pakazoita sei saka kubva ipapo tinoda kuti panyatsotaurike zvakanaka bhozi patori nezvimwe zvatiri kudawo isusu takanyarira tiri kunzou. Amen. Ndizvo tikumbiriso kwamuri Simbeli bhozi imimi muri vanhu vevanhu ende vanhu kana vachiuya kwamuri makafanana nemupurisa makafanana nemuCID makafanana nemuloya so kana vanhu vauya kwamuri imimi manje vanhu ngavachiti iwe madzibaba ava ngavachiuye pano nevasikana ngavauye pano ende titori nevamwe pamwe vakadzi vedu vakadzowana bhururu hanzvadzi dzedu dzakatipa makomplaints but aisha zvinotangirwa kupi saka kana yatouya sekuda isoo Simbeli chitipawo nguva yekuti imimi muchibate munhu sekuti ndimi muCID mapiwa nyaya paground iwo madzibaba semunhu waMwari ouya paground ozvipupurira chokwadi chavo kuitira kuti zita ravo risasvipe nenyika yese chiprofita chavo chienderere mberi. Amen. Uri kuona chikuitika kola ndezvekuti baba ava patinongoti takuedha vanhu vanobva vatanga kujamuka patongoti mirai mutaure nevasikana ava vanobva vatanga kujamuka varikuda kubvunza inini mubvunzo handika inini handisiri nevakarepa ngavachimira apa vabvunze mubvunzo ndavati mirai tiedhe vasikana ava mubvunze mubvunzo wenyu kuvasikana ava zvamuri kuti kwai kune madzibaba mazita abuda mubvunze havachadi hanimaona ndozvavakaita futi musi uya yakusara nezuro ndati ndakufonderai nemwe nhamba kuti ndifondere kuedha vasikana ava panhamba iyi nokuti ndoya vanoziva vakati alright ndakuchofona nhamba iya vakudhikirana makozi angu havadi kusangana nevanhu vavo handizivi regaiti try regaiti zami kutaura ende hamukutadzi kuita hasha because vanhu venyu vachiitwawo zvinhu zvakaipa mune mautumiro tuendai kuti ndingane nganogona asi kana zvichibvira zvadzi dai kuri kunzi paedwawo umwe munhu imimi vanenge vari kukudhererai vari kufungidzira kuti kungotuka imimi zvoperera ipapo kwete kuti nyika yese yatotarisana nezita rekuti Baba Oscar hozi vadingi vari kukomplaina asi kwekuzvitangira tarisingaziye saka tiri kukumbirawo kwamuri kuti paedwe umwe munhu anonotaura naiwo palive yenyu iyoyo kana isusu tinozvitenderawo nekuda kwokuti titori nezvakawanda kuvabvunza kuti kusowe kunobvumirwa here izvi neizvi kana zvisingabvumirwi tochiona kuti zvakabva nekupi zvazvawo here kana ndezvemutemo weJohani Masowe echishanu saka tiri kukumbirawo kwamuri kuti handizivi kuti muchaita sei semunhu mukuru nyaya iyi yakasvikira kwamuri mega Zimbabwe as a whole so handisi kuti muchaita sei moedha ani achafondera Madzibaba Oscar nevasikana vaya vatatu vaya mudhewene uya nevawo mashona wauye apa kune vamwe vari kufara kuzofonawo futi varipo vasiri mugrupu varipo vari mucomment section varipo right handisi kuziva kuti muchaita sei tinoda kuti nyaya iyi itangidzwe inyatsondere mberi zvakanaka saka imimi hanzvadzi imimi murikuda kuti tiedhe ani imi mune makore mangani hanzvadzi nokuti tinogona kuedha imimi kana kuti ndogona kuedha imimi ndoedha live inoisa vanhu 4 ndoedha handiserina toti handiserina voita host welive yachona ini ndonyarira zvangu ndiri kuko imimi muchibvunza mubvunzo handika vasikana ndakavaisa pane imwe live tinotenda chaizvo izvozvo nekuda kwokuti tiri kutoda Madzibaba Oscar weye pachena wambotaure nyaya yavo waipupure chaizvo wapikisane nevasikana vaya kana vasina kuzviita wapupurire ndizvozvo right imimi kola muchibva pano ndokumbira muise request mucomment section ndibve ndakuedha regai ndibate Andiselina vauye munhu mukuru kudarikawo inini vaite inini changu kuedha vasikana ava pamafoni apa handika kuti vatagogena because tikada kuti tivaedha handisi kuti mucomment section anozokwana here dei Madzibaba Oscar chandoziva abvume kuuya palive dei aibvuma kuedhiwa kupinda palive anyatsobuda nefesi yake manje haabvume handimaona saka achangofonegwawo poedhwa vasikana vaya vataura nekuti haungabvunzeni mubvunzo nge ndini wakarepaka handiona kuti kwai Madzibaba vazopinda sei sitare kuti ningi saka vapinda papi indozivire pini ndini wakarepa ngauya taura nevanhu vake
tinotaura ichocho chokwadi iwo kaMadzibaba Oscar kana wasina kuzviita hawangatyi kuti waedwa apa wapupurire chokwadi chauwapuma ngawauye pachena wataure kana wamwe masondosa avo newadare waunofamba nawo wese ngawauye avo nekuda kwokuti munhu anoshandirwa anoziva sezvazviri. Thank you. Right, Kola, itai kuti muise request mukome section pane munaisa request ndianu Denmo ndimi here Denmo angazi yes reported ndimi Denmo aiwa ndisi Denmo. Okay, ndoti ndikuda kuti kana makuisa aid ndizo sepane munhu agara isa aid yakakanzi Denmo saka ndakudonedza imwe ya comment section moisa ningirikiri aid mopinda regai mbobata andiseli nacho vauye vasikana vagara vatoripo iye Oscar arimo mucomment section. Okay, alright chap Oscar arimo haabvi pano live isina kupera because anda kuziva kuti nyaya ichaperera papi and anda kuziva kuti anzina sindi. Hi, SIS MELLY. I'm trying to phone you back. Irikuramba, I think, because in network from load shedding. Okay. Right. I think that's the best. Ngadzoke pano. Dzoka pano. Ngadzoke pano. All right. Can I call you back, Cynthia? I'm still trying to speak to somebody else. I'll call you back because we wanted you to speak. I'm on live. I wanted you to speak something to the people, but I'll add you back. I'll call you back. Okay, you can call me direct because it's load shedding. Sure. Okay. All right. Kwanzi Oscar ni start kuti Black Jesus my foot. Black Jesus my foot. Shibisa stara Jesu pana pa shiti Black Jesus. Who are you? Black Jesus. Ukita say. Right. SIS MELLY. Atukukumbira yo kuti muye kuzojoina live ASAP right now. ASAP. ndijoine live. Yes, kutoisa aid chacho kutoisa live mupinde because pane public demand. Uyai? Nyaya irida kontinya mberi. Oh, okay, saka ndouya kuaid here kana kuti chii? Uyai pa live mukome section mubaye aid button ndi kuaid pa live. Muchauya mimi ni wamwe anjadzi. Alright, okay. Sharp. Ini changu kufonera Oscar ushu. Nevasikana afa. Tivavepo. Atauro kuti ndatengwa nani anonitenga nemari. Gawi kuni mutozive munzwa guys kuti kune vamwe vanhu vari kuserika vasipo apa. Ani muri kunzwa kune vamwe vari kuseri vasipo apa. Panotori nenyaya dzokuti varume vari kutozivawo kuti vakaenda kumasowo ukuku vakadzoka vachiita chii chakaitika. Handisiri ndataura. Handisiri. Uyu akada kuzama kuvanza kana ndo zvinoita vanhu mondi izvozvi zvine vanhu vanorepa vanhu ndo zvavanoita izvi. But anyway, for now Oscar hauna kurepa. Sorry hako tatangoitawo hasha paya. Chiuya utaure nevasikana vako ava uzviprove Oscar kuti iwewe hauna zvawakaita kuvasikana ava, hauna kuvarepa, hauna kudi. Ini ndoda kuti kusoro rako kuzare, ndoda kuchenesa. I am going to market you zvokuti kusoro rako kuchafuma kwakazara. Uya utaure nevasikana. Uya utaure nemavictims aya kuti isusu wakatirepa. Utaure nawo. Uya utaure nawo. If possible kana uneka pepa kaiko kwa Dr. HIV uya nako uprove vanhu pano iye musikana oya nechimwewo umwe musikana oya nechakewo moonesana. Uyai tifambe nenyaya ende yenze hauize repist isai request andiselina send request right andiselina is here ed andiselina couldn't add guest why because inindi andiselina ndogona kuvapa live kuti iri kuti andiselina imbobuda futi mudzoki because inini ndinogona kutobva andiselina vodzoka live but uyu munhu uyu Oscar inde chida kutomupisa kuti inini ndichafamba naye kana kasauya kuti ataure nyaya yake nhasi pano ndichafamba naye zvokutoti achandivenga zvisingaiti. Takatomirira kuno Joburg, takatomumirira kuno Joburg. Itsotse rinozviti Black Jesus zokuti chi andibudai mudzoki Black Jesus zokuita sei. Who are you? Black Jesus, you chii no Black Jesus satanist sure kuita one mukadzi versus ma satanist chi group chema cults
nhasi ndichava tachida kundidla musoro wangu manje hamundikwanisi musatombomvera inyu matombo atempta kundivinga usiku nokuti ini zviri pandiri munobva kuno kumakanyara mangwana munobva muchinyara mangwana muno ini panapa mukangoda kundivinga usiku ndofunga matonyetso kuzviona kuti pane pane ndakatsika pane ndichita zvaneichita izvi mumbonditraya munditemte muone matadza kundipisa ndigere panapa mukatadza kundiita bhuto ndigere panapa muuye usiku ndakavata muchaoni zvamunosangana nazvo muyai munditambire muchindizama mundizame muuye usiku ivi munomahwira mangwana uyai dendiripo padheni ndiripo uyai ndeve nhema vakafanana nevaya vegudo vaya ndeve nhema futi vaya vanhu vese vakaenda kugudo uko kunobhadhira mari vachiti vada ndisaka ndakaramba kupai nhamba ndakaramba kupai nhamba paya ndikati guys mbomirai kutanga kwaenda vainda tione ndakaramba kupai nhamba iyi nokuti ndi zvinhu zvinozviziva izvi vanhu vose vakaenda kuna kana gudo rambotiramo hakuna chunja uye dhari zinokuonerera pano dzipano ndikamuka mazaruro akaita whatsapp yangu vachida gudo kuzana kudai vamwe vakatondivenga ndichiramba nenhamba chinamba ndikupii imbomirai kutenge kwauya maresults makanodligwa zvimari zvenyu kokoko kuseri koko ndakaramba grace iwe vanhu kuzara kudai kuseri sisimeni ndakabikochaka sisimeni ndikati hakuna wandiri kupa nhamba pana kudzoka muchichema panapa kuchiti kwanzi tadligwa mari tadi anibona hakuna wandiri kupa nhamba kusvikira vainda 2 vandapa vadzoka nemaresults results rakauya in a form of 11 ndinaro ndokuplayera emaaudio kana muchida muta zvekutamba ini hanzi if asked alright anti hakuna request yaisvika kunoku hakuna request kunoku ima hamuna green button and something's wrong with your phone hamuna green button and ndimi mega mustori na green button ndikutira kuedha andiselina apa ndimi mega usina green button hamuna green button andiselina hamuna green. Let me try to add umwe munhu muone andiselina hamuna green button imi you don't have a green button kandi kutira kuedha julu tuone hamuna green button andiselina ndimi mega na green button munogona kutozviona pafoni penyu kuti hapana green I'm not green button. Dear Julie, can I'm testing on you. Accept at all. All right. Panama, I saw request about this one. DQ. I saw request. All right. Oh, up and down. And so there's something wrong with the phone. We are pinned out. Hello. So it's your phone. It's your phone. Did I to say? I'm gonna have my phone and Selena. And edge smelly. Okay, let me try to edit memory. To ndinoda kutesta ndakuona iri kuti connection failed but you wapinda rambai makadzvanya sisimeli mbavha iyi ngaiende kujeri mbavha tisi kutombomira kana ngaende ngaende prison shuwa vanhukadzi vari kusafa because of this idiot vanhu vari kusafa kunzouku ndotira kuedha mumutoni andiselina foni yenyu haina kana green button I'm trying to edit letumira ito tinopinda yakuti connection failed. I think this one now is side kwam but you wapinda ndizotinei. Alright Julie reka ndikubvisa nditira kuedha mutoni kana zvakaramba guys ndikuita kana zvakaranda I'm going to give Andiselina ma details acho ekufondera munhu ushu ini ndinenge ndine vasikana hanimona vasikana vanopinda mambo ndini polisi ringomutsvaga woko sichungomutsvaga kana mukangoona location yaari please alert us tikutogorera tisi kutamba tiri kutongobatisa vanhu sevanhu idzi ndidzo nyaya dzecommunity ndo nyaya dzokugadzira nyika idzi kwete nyaya dzimwe idzi ndo nyaya dzokugadzira nyika idzi hanimona idzi ndo nyaya dzokugadzira nyika idzi Clarence mubvunzo wako wakanaka oya mave negreen button manje mubvunzo wako wakanaka chose but handiti auya panapa kuti atore panapa toda kuti tinzweka panapa let him come here gawi bo manje mubvunzo wako wakanaka kufone yanga ne chichivhara imwe phone mavhara ndavhara right nyaya iri panapa ndeyekuti taita a very serious war
nemurepist uyu anonzi Oscar, Madzibaba Oscar wefake uyu. Saka kuna madzibaba vazofona, kuna namadzibaba vafona vakati tachikumbira kuti nokuti mamopopotedzana Oscar uyu auya panapa hatina kunyatsa kuti tioneso tine mibvunzo, tine vamwe vanhu vakauya pane nyaya dzatinadzo kuhama dzekwedu, titodawo kuti tinzwisise, but auya tokumbira kuti paite munhu wechikuru anokwanisa kuuya ataure naye achimubvunza apa vasikana vaye vari apa. Ndikaona kuti inini nehasha dzangu, because I'm too close to this case, animaona ini ndinonyatsoziva zvakaitwa vana vasemetaurira vakaita, ende zvinosatsitsi maybe imimi muri calm anditika. Saka imimi Oscar kauya ini ndozvinyararira, imi muchitaura naOscar uyu, vana baba vachitaura vachibvunza mubvunzo, handimaona vachitaura naOscar, vasikana vaye varipo, Oscar achitaura nevasikana ava sezvo ari kuramba, handimaona vachitaura nevasikana ava zvakanaka, munyatsokuwisana ndotaske ipo. Okay, can we do it this way? When he comes alive, can we probably give him the opportunity to speak and probably answer kune zvataurwa, because I guess I'm live macho or tombopa nguva yekuti ataure, and then kune vane mubvunzo ava tochivapa opportunity yekuti vabvunze mubvunzo yavo yavari kuda kubvunza. And Selina, before the audience asks questions, and he has to speak name of victims. Actually, anga mamuri pa achibvunza inini mubvunzo. Kuti ko baba vakazidai ini andingampindura kuti mira ndikupe vasikana vatori navo haasi kuda handika. Saka imimi chokutanga ngaataure nema victims aya vachipindurana handika. Kana vapedza kupindurana mozovhurira audience iri kuda kubvunza mubvunzo yobvunza. So probably what you are going to do is, and Selina, inini let me remove myself pa live up. Ndokupa motanga live imimi muripo moedza vana dzadzoda kupinda ndoisa vasikana vaya vese ndova pa numbers enyu mune tuma phone imimi nedza Oscar wachona, you handle the case in the comment section. Okay, all right. Okay, then. But before we go any further, and that's Mascara say. Thank you. Then more. Mushe kanjani? Pane wandinoziva Oscar ari kuPine Town kudhebhe, so ndangoti ndikukwanisa kuti kana pana nepicture yake kana ari iye then ndomuziva paanogara paanowanika. Ndeuyu wokudhebhe iye. Let me show you. Ush. Ukumona? Ndikumona handiye. Ndiye ka? Handiye. Wakabvosanga nenyaya dzake. Nyaya dzake ndasadaziva but ndomuziva zvekutodaro. Right. Okay. Saka then more, this is what we are going to do, because inini I'm too close to this case antika. And Selina can be maybe a better mediator. Inini akundoita zvandoita ndiri kusema. Saka isi toburuka and Selina votanga live yavo antika ndombotanga pa information yese, then vofondera munhu uyu ndopane vasikana ava vasikana varipo the winning ataure nokuti ari kuti tikati vasikana vauye anovhiringidza zvinhu ngataure nevasikana, then comment section vada kubvunza vane mibvunzo yavane vakadzi vakaenda kwasiri kugutsikana nezvakaitika handika nezvavakadzoka vakadzi vavati vochizopinbvunzawo mibvunzo apemuka aclear star rake. Alright, pakanaka ipapo. Alright then more, because isu ini ndichafamba naye kusvikira Jesu adona ndichingofamba naye Oscar ndochokwasaka ndisalina guys. Imimi ndakudonedzai motanga live mutanda pa information kuseri, then modzoka mave nenyaya yakakwana. Kana karamba zvingaprove kuti irepistika nyaya yake ndagara ndichakufamba naye, but akasitera akauya akaprove kuti ina ndinambore pa vanhu vari kutinyepera handi ini guys moziva ndinotochenesa star rake zvokutodaro ndigotomumaketa sowe rake zvokutodaro ndinotaura kuti ndabva uri mushandigwa handimaona ngaautanga panapa achidze star rake taura nevanhu ava achidze then you start from there, or else hakudliwirowo pisa. Akudliwirowo pisa. Right. Saka ndisene ndakuburisa ndopa information modzoka. And it was a Friday. Okay. All right. Right. Saka was a Friday is going to start here. Inini ndakunde then nemi comment section. Antika inini hangu kana akatanga zvake zvekuda kuti ina handizozvikwanisi. Hanimona inokuti nditoriwo mawaya. Hanimona hazvizoyatsokubuda. So indochidona handisene ndichivapa information, ndochivapa number dzake, ndochivapa number dzevasikana ava hanzi antika then tochitangira ipapo handi kana ari innocent let him come and clear himself handitika
ndozodzoka inoti vedu nyika vadzibaba ndotofamba nevasikana ndototanga kutopisa vasikana avo motiziva nyika idzi inada kwangu ndongomira kune chokwadi vasikana imimi mutori mabhishu muri mabhishu tototanga kutochinja nyaya tochenzesa sara madzibaba ende conversation muno handizati hamuzvinyadzisi ende muripo munotondibatsira kutoti titoclear sare munhu totofamba nakuti aiwa ndezvokunyeka baba yakapeta vanhu kana vasina kuuya toitawo verdict yedu. So guys, stay tuned. Ndingoni 5-15 minutes to give Anselina zvese information yese then ndine mu comment section ndinenge ndiri mu comment section handimaona. So guys, stay tuned.